na iri mbegi nechebhulu. Yeah, guys, Twitter hedu nasi se weekend. Yes. Thank you. Hi guys, somebody say. Hi guys. Somebody say guys, guys to last teaching ma. You do man kikira. Ma wine tiri panapa. The weekend. Hey. Teaching ma shedu kuregerere. Yeah guys, guys should stand up. Tichimirira munhu so pane munhu atiri kumirira anditika pane munhu atiri kumirira asi tichimirira munhu tinge tichitandara. Hey guys, tichitandara. Hi guys, somebody say guys, somebody say how are you guys? Somebody say guys, somebody say how are you guys? Hey, somebody say guys, somebody say share life, mudedze vamwe share life. Mudedze vamwe share life, mudedze vamwe. Tichangosvika zvedu. Hanzi vanhu vari pano ndipewo switch please. Switch ranotsvaga pa comment section zviko. Are you serious? Are you really serious? Yes, patience ndiri kuzvimwira champagne kondoregererei. Sisi Rena, how are you? How are you my sister? Zvimwe zvangu champagne kondoregerera nditi month end. Guys, apa ndichichema kandipemberera zvangu mari yangu yekutogwaya 2000. Haiwa zvangu guys. Ndireke zvangu ini zvimwire zvangu champagne kuregerera. Muriseiko guys, how are you? Magaleka, how are you Magi? Really say. Guys, takamirira munhu wedu atiri kudamirira pana papa. Tiyambatana wanda. Ndiri kudrive munhu atambura nekunditsvaga but tatichipesana zvekudaro. Saka izvo zvinhasi guys. Tati timbotandara hedu takagara tichimirira kuti champagne inonaka guys. Champagne, aida mitenga yako inonaka. Tichimirira kuti tigoenda kwatiri kuenda. Nai Nefson shumba zvinongango yakuzongotuka munhu saka I hope you are happy Nefson. I hope mwoyo wako wadzikama now that watuka mwoyo wako wadzikama Nefson. Handiti zviomberere maoko hanzvadzi yangu wagona zvekuti Mwari vari kuitira zvakanaka. Mwari vari kuitira zvakanaka. I hope wadzikama wapedza shungu manje. Handitika watuka wapedza shungu zvanyatsa kukunakira Nefson. Handiti kuda uri murume uda uri mukadzi. Handitika ya musiye yakadaro aiwa vanhu vakadai zvinoita muchiomberera maoko. Mwari vanofana nawo zvokuti vakamutarisa kuti wangosvika ukangotuka munhu ukangoenda haumuzivi ane newe wangonotuka ukadarika omberere maoko urugona zvokuti tu asi Nefson mine yaina kwari kuenda ndopaitori papa payakatogara ufunge ko asina ukaenda pane munhu asina mina nemaburi unosvika kuti shame hey Mwari so usvika zvepane munhu usvika utuka uti simino saka une uchida kuti ndidini nai Nefson chindiudzawo kwadzinogadzigwa ndinde Nefson saka unda ndidini nai Nefson imbondiudzawo kuti ndodii izvi zvandakatsvagwa ndiri nai Nefi ndoita seiko chimbondiudzawo kuti ndonanga papi chaipo chimbondiudzawo pekunanga chaipo kuti nanga yapo munochinjisa ndodini nai Nefi Nefson ndonanga nepapiko
hauchindibatsirawo. Right guys, we are here tichingoti muri kungovaonawo vana Nelson Mwari vaite zvakanaka, Mwari vape makore akwande kurarama nezvavari zvozvo anotori ndozvaanoita munhu ndozvanenge achitori chero ari pai chero ari mugosi chero ari pai people will show you who they are. You don't need to know them exactly. Zvanotonyora nezvanotora munonyazotoona kuti ndizvo zvanotori munhu ndo zvanenge atori hazvinetse kuburitsa guys. Utosoro chitsvaga hautsvage ndo zvaanotori izvozvizvi pane zvinotori munetsa. Nelson titaura chokwadi sineti shara chokwadi atitaura izvo zvokunyemba uri kutaona zvokuti kwazitutsira vhiko ko vanhu vese vari kuchema panapa pauvaoni naiwe Nelson. Vanhu vese vane vachichema panapa hausi kuvaona uri kuuya kudhifenda munhu wani ko vese vari kubirwa ava hausi kuvaona vese vanhu vari kuchema hausi kurwadziwa navo haurwadziwi navo. So unofunga kuti we're out of the whole world tongonononga munhu wakambogara pasi ukazvifunga kuti ko vanhu vese ava vanopenga here vese ava vanhu vanopenga vanongoya ndikungonenera munhu wani vakadi kunenera iwe hena Nelson vakadi kunenera iwewe why munhu wani haushandisi brain. Ndosaka ndati hazvina need kuti tikutuke pamwe pacho ndoda kuti iwewe ushandise brain. Anzi what happened hapana ndangorisunga chete hapana ndangorisunga chete ndingori kumasoro chete riripo zangu rotobohwa magirikuzi rakareba kudai rotobohwa kana kugadzira rinotobohwa kana kugadzira unoshamisika pamwe pacho panoda kushandisa brain guys kuti ungofunga kuti ndishuwa munhu ungoya 50 vanhu 10 vongoya vongoti sisimeli eskimsi ari kupopota makatibira 10 people ndigoreregwa 10 from nowhere vongouya vongoti kokumbosympathizawo naiwe nevhi nevanhu vari kuchema vakadzi vakuru varume vakuru haugoni umbochema unsaunoti ndobva angovengo ativengegwei totaura chokwadi chede wangu uri iwe wakabigwa tinongoya pano tichimirawo newe kuti aiwa mupei mari yake bheki. Saka une akunide kundivengera vanhu vakauya vakazoputira vachitsvaga havo kubatsira kuti vapuwe mari dzavo bheki. Izvozvi kunodori nemukadzi we50,000 izvozvi kunodori nenyaya mukadzi we50,000 akanzi anopuwa mari se28 izvo zvatanga kutodzwa ngano. Saka tikazosvika pakuti tichiudzawo kana vamwe vanhu kuti mboindaipo munoona kana vari kutendera South Africa muti zvitaita utsinyi. Asi mari akatora akaya mai vaya atora mari yamai vaya akataura palive pano kuti ndiri kupa musa 28 mai vaya vakuchimufonera zvakunzi 28 ndipo pamufuko yamufa unyora mamwe mapepa muzosvika kusvika kudzeta 21 days muzowana mari. Anditi mari dzari kudzosera vanhu iwe Nelson ndedzei kana uchiti tikunyepa ndedzei dzari kudzosera vanhu mai vaya izvozvo akatogumbuka ndikati aiwa madha musazvinetse there are other ways right now mai vaya vakamira 5 months guys. She waited 5 months havana kubreacha havana kuti pakati anchadi process. Nelson usatwa the way usat no problem kuti unokomenda usingazivi chokwadi. You comment you don't know the truth. That woman with 50,000 vakamira 5 months vakatomboudzwa kunzi mapepe enyu aita but havana kana message vakatumirwa havana kana interview vakaitwa havana kana pepa ravakaona 5 months dzakwana ndipo vakazoti koneya nzvadzi vakangonyarira zvikanzi takaita mistake. Handimaona takaita mistake hapana mari yenyu yakauya hapana bepa renyu rakauya ndipo wakati 5 months mingawani makati process 5 months. Saka mai vakasvika 5 months havasi vakawithdraw ivo iye zeko ndiye akasvika pakuti sorry pakaita mistake hamuna zvechokwadi hamusimi 5 months dzakakwana saka vakaupuwa mari vakakwana kanoti havasi vakabreacha contract ndiye vakaita 5 months dzakataugwa vakamirira kubva 5 months vakangomira vakapa munhu 50,000 guys musatambeni pasina kana bepa kana tsamba kana anything chauya kana kunzi interview kana offer kana nothing wangogara 5 months. Ndipo kuzoti saka zvoitwa sei zvikazi tokudzosera imari yenyu bheki saka vakuda kamari yavo bheki. Problem unotaura zvausingazivi Nelson hauna mafacts deuchimbotaura nevanhu avo ndichasa kupuwa mameseji ese nepaperwork yese hautauri kumhanya usafepa upenyu wakakuzerera zvinhu zvakaipa. Akanzwa kuti office yakavhara nda planting usafoka kuza zvausingazivi zvausina. Isusu totaura nevanhu ava on personal level kuseri and the live was done publicly mese muchinzwa mapepa akabuda mai vapa ndakati makasaina 1 takutora chokwadi asapa makasaina kapa madhapa so akati kasaina kasaka let's wait patime yakataugwa because makasaina musina kuverenga zveshuwa vakamira ka date rasvika ka 28 anditi vachipiwa kamariya voti vakudzwa statement velast team izvo zvita yacho police case
but in that's not the case. Yachove police case. Right now, it's only police case. Vakatova report on Izuru. Yachove police case. Anti munona. Oh, boy, stands on a kunye because Masimba, Mena Patience, Mirai, Ewen Nefson, Tiu the Wamaka in the Sandope. Tipe Waka in the Wamaka in the Sakudantiwe Futiwe, who can a ghost. Tipe Wamaka in the Sandope. The Upi Wamaka in this. Tiu the one island, Tip the one America and Canada. Musango Manya, game of Chaga Cash, Antiga. I don't know Jono, but there are Peter, but there are Mary, Shichinga. It doesn't work like that in life, guys. Married the man, when I'm doing the of Shanda, and a team of Fitaka Mira Chikuzra in Chakaip. Didn't get Shako, we only took it, which is in Minoru 50 to 100, but I was standing for the truth. Nishamida Pachokwani, and then before Vigo comes for social media, I can work on a systemic vegetation. I have not taken up to the Star Vehicle, no. I have not taken up to the Star Vehicle, Nas Vaka Tanga. Kutaura before Vico was here, Taka government, Masiwa is Vicoga not in the last year. Takanga Tichingo, Potichingo Miracle, Kutiva, no. What your Ramari, the Segomariaco, what your Ramari, the Segomariaco, Irwa, Ipaimun Mariaki, Kuva, I can go where I'm going to go to Ziva on the Kadai. Sakajokusan Square, Muruson and Ngira to die so, but Ipanguva, you know, Giacabacha Marizivan. At the present moment, Njia kabata maziwa saka tsoto majana enda tiskumira tsoto manya andifunga kuti ndopinga vanhu ndona vasiyala itakonda kuita nyai vachitara nezvake andifunga kuti vese vanopenga andifunga kuti vese vanopenga vamwe vatori mudhuze naye vakatonyarira kukomenta because they know the truth vakatoti ivo vanotori mudhuze naye vakati we not going to comment because they know ivo zoti iwo zvako kuda kutori ghostira kana kuti ghostirani weya uchiti kwaikudi vakangoziva sisimeli vakadai kuti muvazive manje watozogona manje zvavanoti munhu wese kuti takuchito kublokera izvo kumaketa kuzvimaketa iwo uri mbavha nefso chumba takuchikutasika kublokera kutuka takuchikublokera kumaketa kuti vanhu vanobigwa manje ndo zvatakuchikublokera amwe pese akakutuka ere aiwa hatina problem nazvo takuchikublokera kuunza umbavha pano guys hamuende kudiamond migration kuri kunobigwa vanhu hakuna visa rinoitika rinobudako chiva tive tachachimubloka manje tive tachinyatsofamba navheki wacho usingaoni nyatsokusvotwa takuchikubloka manje block takuchikubloka musainde hani muri kunzwa hakuna chinobuda sofa hakuna mari kuvanhu chokwadi ene ndicharamba ndichimira nechokwadi chero kukaichi ichero kanzi kudii vakangouya chiziva tichagwimbiri nemasevani vakangotizi imi pano pakatagwa masanoreva pano mofunga mumbovaudzawo kumaplatform kwavako mumbovaudzawo kuti musazotikwaimutsvagasimiletoga bhizinesi renyu kwakambotagwa masanore pano patagwa masanorema pano tichiita head on nemasita iwayo imi mozviziva tim diaries kuti when the time for truth tinomira tatina zita rinorema kumberi kwedu kuzoti mwana uyu mudukuduku uyu mutukutuku chitokotoko yochi tazomubloka ndamubloka kumaketa manje ndokwandazomublokera ikoko kutuka ndasingamublokeri kutuka ndasina basa nazvo but kumaketa manje ngokuti unoda kuti vanhu vakandi vachida unobigwa ndokwanda kublokera right hanzi vakabigwa mari don't worry muchaiona ndichakudzai iri kuuya mai manje ividhio ndatoiita video iripo muchaiona manje don't worry tiazokuwisisa zvakaitika right saka tauya guys tatichimbo aiwa don't worry maidzembe kwazviri kuenda hakuna kumira kumagumo kune nyaya hazvina kumira mushe aidemanso ighosti ndambomupatuka ndasina basa nazvo paazoda kutoadvertisa paplatform pano kuti saizazvi kuti tine vanhu vari kuchema pano iwoda kuuya uchiadvertisa zvinhu zvikuchemwa nevamwe vanhu come on guys ndopaakutisaisa kutuka kwake tatisinei nako asi zvaazosaisa zvokuti vanhu varamba vachienda kunobigwa vari izvozvo ndozvatisinga hakuna zvinhu zvakadaro ndozvataramba izvozvo ende ndakazvitaura ngati it's not anything personal. It's not personal vehicle, it's not personal, but I just told you kuti just do the right thing. Dzosera vanhu mari dzavo vawakatora hauna mavisa unoita zvemavisa asi zvako hauzvikwanisi zvemavisa it's not your thing ende ndicharamba ndichitaura ende handimiri zvemavisa chero kauya ukada kukonvinza vanhu nezvimapepa whatever kana zvichiya ndinotikwai isusu we know the truth tiranhu vakuru zvemavisa ichitozviziva kune vanhu vanoita tonyadzozviziva hakuna you don't do that. Sando dzako tinokupa pamvura here guys handida kunezigwa mvura vese endai kuelias drilling
Anoona vari kuda kuisirwa mvura vese. Endai munobata Elias Drilling ikambani ndezvake. Endai munoita kambani mumpe ngatisapotei handika Elias Drilling mvura unoburitsa mvura unoita. Zvekuma visa it's a no, don't go that route. Hakuna. Chakanaka tinokutaura. Kumvura guys atina ruvengo pano patinomira nechokwadi. Kumvura kana uchida kuisirwa mvura guys uri kuda kuti kuisirwa mvura. Ini ndoda kuti mushanza kumusha kwandi kuda kuti project rangu anoisa mvura ikoko. Ndotobhadhara mari yari kuda unoisa mvura ikoko ndiye munhu achatoisa mvura ikoko. Hanimona but pama visa apa it's a no to people. Kuma visa it's a no because hakuna visa raunowana rekuenda ku diaspora. It's a no. Hakuna. Andifungi kuti ndiani kana ndiani kwenda sura chitenderera mu Africa muno muchikwanza kuisa mavisa. Ngambo changanisa vana vamai vake kunzoko. Tione kuti vatopinda shisha mu Canada. Musazokanganwe video. Musazokanganwe audio yemunina wake iya. Ndinayo nanasi. Achinyatsarondedzera musazokanganwe zvaakataura. Musazonya kukanganwa. Kuti tiri kutambura tiriko kumusha. Tutongozviwawo kuti unda zvinhu zvakati. Musazokanganwe masimba. Don't forget. Vamwe vakamhanya kunobvisa tema live kwazorikodwa mukazodini but kune that is a wake up now yakufunga kuchishanda audio yayo. Now yafunga kuchishanda audio iya because zvakatauka pata vanhu vakamhanya mumasolaiti echinherera anoda kumhanya but nyaya yakati yezvaitika zvadi but tikatora it maybe takangasa but iko zvinezvi itori wake up call kumunhu. Kana tichiti tiri kuda kuita handi timbotangi kunoitira vanhu mavisa kumba kwedu kune vanhu vagara kumusha vasiri kuenda kumabasa nokuti tikazoda kunodzizvo zvomura tikauya neaudio tikatiri play tichinjo azvimiri zvakanaka handichika asi audio riya ndakaplaya briefly ndinaro wake up call munino kaichema kuti tiri kumusha hatina tongozviwa isu kuti hatizvizivi tikutotamburawo tiko kumusha tingatedza kutachindisewo kana achita zvinhu izvi. Anditi maona vari kutoda kuinda saka tiungazoindisi ininika uchitadza kuindisa mari kuvanhu. Ini nditori shosve manje rinopinda murobva raruma zvokutodaro mumamurikwa zvishari nabasa tichadzisi kuita zvidori nezvozve hamusati manyatsa kuziva mbodzokera kumasuro munoona pano pamubato vanonzi havabatwi pano tinokubata bata iwe pano tinokubata vanonzi havabatwiwa ukangoitira vanhu zvisina kunaka tingokubata handimaona zvezvisina kunaka right. Guys, ngatipindei patopic yedu. Hanzi tangopfuura wedu nevamwe mamboya vachida kutaura zvisizvo ndio vasati titaure izvi tatisingadi kutaura. Saka tumai vanhu venyu next time vheko kana ukaona vaudzei kuti musaende kwamai vesimhino vaya nokuti mukangonosvika notaura zvokuti vheko mubva vatokangana kutopic obva vambofamba neni munondikanganisa. Handimaona ibvai vavaudzana kuplatform kwenyu ikoko kuti kumai vesimhino vaya mukaona pidai musambotonotaure posarodhaivheta nyaya ikasara yaya yangu. Muri kuona disadvantage ka yani zvizvo zvinotaura kuti munokonzeresera vanhu mazviona iye ndotakuchiri ndiyo zita rara pasi tinge ndio rake uya wainda ighost mazviona zvisinaonaka but anyway hatina idi kufambira vheko zvaizvozvi asiri watafambira tafambira nyaya yedu hanzi muri kumwe champagne chaiyo apa ndikuwanzara champagne chai funda ngomuka bandingamhanya ndikageza ndakadai hayo but kana uchida kanzi simeliko Selina akaenda nekupi which Selina ndopi ukapa Dubai apa ungopinda pa phone pako baya phone yako uinde online uno apply visa yako Dubai papa unongopiwa answer Dubai take ya neti ba visa iwai malukuni mamwe dzibunye dzino apply weka panikiri pa online andiwana atonetsi mamwe vakaplay inga ye UK chaiwo mavisa vakaplay vega online mavisa visa ye UK chaiwo mamwe vano apply vega online uchitosubmita paper inodiwa utoona wapiwa date utozongoenda kumabhayi. Saka some of these things guys itai kuti mutry kuti mu try kunda pa tamba ndoda kuudza chinhu one team diaries pa phone dzenyu dzakanaka chose technology yakanaka pane kuti tiswere tichitedza nyaya dzimwe dzinoita tive toxic anditika dzidza kutamba nefona kubaya even usiri kuda kuenda tamba uchigoogla anditika ungonobaya fona kuti ungonobaya how to apply a visa to Canada kana to Australia what is needed antika website woenda pa website inotokupa zvese woverenga zvikudiwapo wotamba nayo foni yako yoyo yaunobata yoyo telefoni yako ngaiseta foni yekuita makuwa chete Kelly
yoita fone kuti mana information yese kune vakaenda vega nekuningikiri indai pa YouTube YouTube chacho kune vanodzidzisa zvokuti unyazonzwisisa uchiteedzera process uchiita information yese unoiwana antimaona unoiwana. There's no need kuti ndikuitire visa raunokwanisa kuita wega rekuDubai kana kuti rekuTurkey antimaona kuti ndikuitire visa iroro andikana rekuChina kuti ndikuitire visa kuti unokwanisa kuita wega refone yako inda pa YouTube. You come and thank me later ndaya ku YouTube kana kuti pa Google. Izvo kune AI very simple. Kune AI iko zvinoshandisa AI ingoiudza zvaunoda inokuitira. Nditongodyira pano shamwa zvichiri kupika ngoita fast right. Saka guys tatiweti timbotara nezvenyaya yemingirikiri ndongeza maoko first uko timbotara nezvenyaya ye kukawadiwa ndoiti chiko ndoti kudiko kuti chinyatso kubuda pachena. Pain marwadzo awakambosangana nawo from your loved one. And what did you order? I know that intro zvinovava here shumbakadzi. Pepes inovava. Pepes. Pain yawakambosangana nayo from naye Mwari kuHarare hospital inonzi Salim Mugabe hospital iri kutsva zvakaoma. Naimi Harare hospital iri kutotsva naimi ende Mwari vasadaro vedu we chiko sure china yasikana Harare hospital yotsva vasikana ndiudzeiwo iyo iri yatinochemera pana everyday kuti ngakuiswe mapanado svo vanhu vodini ende iri kuita kunga nduma guys. Kutoona picture yacho iri kutobuda nayo pano kunzwa dzima right. Pain tikutaura nenyaya yemarwadzo. Murume wako akakupa pain, baba vemwana vakakupa pain, mai vako vakakupa pain, sisi vako zvaungasingatarisiri vakakupa pain. Kuti une pain, une ronda raunaro apa pachifuva apa nekuda kwepain yakakonzerwa nemunhu ari padhuze newe. Maybe ndinokushandisa product dzangu iwayo ndinokushandisa nekuda kwepain yemunhu ari padhuze newe. How do you handle it? Saka nhasi tangoti zvedu Saturday kudai takachila timbovhura anditika I don't know tiri kutsva nei but ndangoona like pane video yangopfuura pane tiri ichitotsva kantori masmoke yakawandisa chaiko chaiko animaona hanzi pamwe vari kuda kuigadzira simeni kwakufanira vapisa here naisheroni handi mune vanhu havatangi vapisa kuda kugadzira nditi vanongovhara temporarily kwavari kuda kugadzira votanga vari renovate ikoko vodzosera vanhu kuvodai haipiswi. Pane zvatoitika anogona tove maelectrical fault mukati imomo anenge achitoitika zvagari. Saka vana Harare hospital ndeyakudhara andiona that is pamwe magetsi waya anenge asingambutariswa achidini you never know animaona. Amen right. Saka vanhu vakawanda apa nhasi mukati meupenyu hwedu tinadzo pain idzodzo handika pain idzodzo tinadzo dzinenge dzichibva kuvanhu vari padhuze nesu. Indezati pain yakadai soi inogona kuita kumutsa vanhu vakawanda maronda avo muchifuva anditika inogona kuve inomutsa maronda akawanda muchifuva asi we need to talk about it. Ipanapa we talk reality anditika saka namba ndapina guys. Let's hear as we are takagara zvedu tichimirira 1 o'clock because mai vati vanosvika na 1 o'clock. Vane pain mai ava ndisaka ndaita topic iyi. Vane pain mai vari kuuya na 1 ava pain yacho soka nyaya yacho mukazovanzwa zvimwe zvacho unongosina kuzvitarisira guys. Unongochiti titori bho like ivo kana matauriro avakaita nyaya yavo vachinyatsondiudza nyangwe neni zviri kundinetsa kuti chii what went from this love to this hatred chii ndatotomboudza ndikati no I think maybe pane nhikikiri pane something chakaitika
animal. I think pane zvakaitika ujuju or something, because has to make a sense. But anyway, muchoya munyatsokunzwa vachinyatsokurondedzerai. The hatred is too much. From munhu wachidana naye to nhasi watone muvengi wokutodzinga mumba kutotsipandusa vana kuto vana vatopanduka zvato. Come on, marriage of 30 something years, it's not normal, guys. It's not normal. Over chinhu chitikitiki zvafana kuti waputsa glass ndotodzingwa mumba, ndaputsa glass mumba rangu ndotodzingwa ndoputsa. I just make a sense. But anyway, vari kuuya and she's not Magi muchaiona nyaya yoyo, don't worry. Muchaiona, ndichaisa link rachapa ichaenda ku YouTube ndo kwainenge iyi. Don't worry. Damn. Right. Vane nyadza mbomira kundisturba kuseri mani. Mbomira kundidisturba. Hanza ndakagara singasadi. Ameno. Nyachi ndambotira kuidigesta ndazvitadza. Ndambotira kuidigesta nyachi na but ndaona kusokuti amen. I don't know what's really going on. Mirai kana vataura vega pamwe nini ndikumisa point. Andika pamwe ndikumisa point. Kana vazouya akataura maybe panisanyatso muzoonawo. Muzo nyatso kuisa yakareba nyaya yavo, but I think inotoda kana ti 1 hour 30 minutes vachisana munyatso kuisa mobata handisi kuyatso kuisisa guys. Handisi zvinhu zvakadaro zvinoitika here from Lavington today. Mangwana utofuma utove enemy enemy of the enemy of the state. Unonga tove enemy of the state. As TikTok pays better than Facebook, smell. Kune vanorarama nekuda mari paFacebook, probably they can run off kwenda kundigiri kwenda ku TikTok. But isusu atichingoda idusho kungofara plus ndotoita zvangu mari nema adverts. I make money nema adverts. Anditika right. TikTok haina zvimunya ndosaka ndozviri kuzvairi kundibhowera. Saka guys yairipo ndavhura musangano guys. Chimbofona iwo tinzwe mapain ami now kuti akamira sei. Pain iyakonzerwa nani? Iri pain yei. Chii chakaitika? Anditika chii chakaitika? Tinzwe kuti chii zvakafamba sei. Indakatoisa power bank because power chauyenda sati battery rinenge radzika. Saka ndatoisa power bank ipapa kuti pavanouya battery rinenge richiripo. I don't know. Kana pane zvinhu zvakaitedzwa sekutaura I don't know. Tichazonzwa. TikTok haichengete my life ndopainobhowera manje sina mwana ndazona chimunya after. Havachaoni because inenge yatodelete ndopainongobhowera right. Hello Kola. Hello, hi Sister Mary. Hi dear, how are you Papeni Papa? Yeah, Papeni Papa Sister Mary. Anyway, just to start with, don't go to me Nambu and Mashula Kavarekera. Those people we are more, but I try as a Christian to get over it. It's not important that we are my nearest and closest people, and that includes my mom, my dad, na tete wangu amzazi ya baba wangu. Saka it's like from 9 years old up to 13 years old. My mom and dad were always having some conflicts, and in country last born in a family of 5. Saka I was this girl. Saka pavakanya yakuzorwa kokupedzisira daddy was langa kugadzirira kuenda ku Russia kubuda muZimbabwe. And then being a daddy's girl ndofa kukaurisa mama daddy vakabva vanditora kumba from our family home. And then vakanondisiya kuHarare. That was in Buluwayo ndokune family home yedu. And then vakanondisiya kuHarare kumba kuhanzvadzi yavo. Handiti semwana anga ari mudiki ndasingazivi what was going on ndakambozva kuti vaenda kuRussia. Saka ndasiyiwa kumba kwatete vaya ndaingoti as far as vari tete that's fine. Tagara paya tete avangu achirana Shabhini. Mashabhini anga achiri kupisa mukuru wacho naiwowo. Ende tete avangu vane vana vaviri mukomana nemusikana. Zisimene ndakaitwa kunge nhapwa kunge house girl pamba ipapo. Ndaitengeseswa Shabhini at the age of 9, 10, 11.
Eish. Patizara varume mumba imomo, and they were abusing me in a way of wanting to touch vandibate mazamu, but ndairwa ndisatomubatwa zvitakwaizvo ndarwa kudaro petvaitirowa ndoroverwa kuti waindichiramba kudaro because makastoma akaiunza mari yangu mumbamo saka papaya ndaigara sisimedi kusvika vamwe vaibva kuma2 am kana kuma11 12 1 2 vachibuda until the last customer abuda mumba ndichitengesa chabhini pandongorara about 3 hours or 2 to 3 hours by 5 ndafa unge ndamuka ndoita door to door ndichiteera makastoma aya anenge aenda nemabhodhoro itime yaya yemakastoma aka aiuya mabhodhoro and waiti kuti uode crate nofa unge yakazara. I think vanhu vanoziva they know. Ndofamba door to door ndikolekta maMT aya kuti akwane kuita kuti kana tozoorder rimwe doro makrate anga akakwana kuma5 ikoko 5-6 am ndabvezvo ndodzoka kumba ndocleana mumba ndogezesa mwana musikana anga ari mudiki ipapo mwana wavo mukomana anga ati kurecha ndomugezesa making sure ndabika breakfast ndichienda kuchikoro ipapo inga kunoita kwachona apa ndarara ndichitengesa chabhini and then ndamukira makuseni kufamba door to door mbare yese maimumbare masititi ese mukandibvunza ndinowaziva ndokurekta mabhodhoro and then ndozogeza toenda kuchikoro ndapedza zvese kupina mumba kugezesa mwana wangu kumufita oendawo kuchikoro ndichidzoka yakare saka inini just to cut the story short zvaindinetsa kuti ko ndakabviswa kumba kwana baba apo pasina zvamafacebook pasina zvamafoni ndakambonyora tsamba yanga ichingori neadhiresi kumba ndaingoziva nhamba yekumba kwedu kuti inoitwa sei handisazivi sandangunyora mubva ndakukanda muletterbox prozotaenda norway kuna mai vangu bulawayo kuti ko mama wai ndakaudzwa kunoku ndiri kusafa but zvaenda norway because tsamba yanga isina adhiresi iri full handiti saka zvakandinetsa until pazoitawo umwewo munhuwo aiziva sisi vangu from kumusha kwedu kwatinobva we are your neighbor from Gwerishopu. Saka munhu wemubvaudza sisi vangu kubulawayo kuti sisi vangu was about 7 years older than me. Ivo muri kunyatsogeza muchichena muchipfeka muchienda kusabata zvakanaka ko munin'ina wenyu kuharare kukwandiro kunoti aigara mumaraini wai makaita kuti munin'ina asafe kuda kumuita house girl imumugere zvakadai nopamba pedu paitozikanwa kuti pamba pari nani zvapo kubulawayo sisi vangu zvakavarwadza vakatsvaga mari vakabva vauya kuharare apa ndandamanje 13 years old. Vauya kuharare sisi vakawanda havana kuuya kumba patete vaimira kuti toenda kubasa and then toenda kuchikoro tadzoka kuchikoro teti vachibira tumira friend yavo munhu yawe kuti azonditora vondiona about 4-5 days vari muharare and then imva vazoti at last tikanzi tikutaimira kuti musaonotengesa wawa nokuti ndindaitidziva paitengeswa mari ikati one day wondiudza kuti yaita mari yebhasi nokwana isisiri mari yakati mva ndatedzera zvaitaura sisi mari yakakwana handina kuenda kuchikoro ndaita basa rese zviri right kuti vaenda kubasa chino maindustry vana vaenda kuchikoro indageza ndapfeka uniform yangu apa ndofamba nemapatapata alright sisi ndavaudza kuti mari yasvika mari yakati sisi vakandiba that's the way I ended up going to Bulawayo back to my parents, to my mom apa baba vari kurussia saka ndikuti mama wangu vanga vari bhunu zvisingaite vaiwe he was very strict vari mutsabata uya kuti 5 o'clock get raikiwa saka it's like ine kuti ndivabvunze kuti mama makandindisire apa uwanana apa futi zvendodza kuti mama vanopenga siterekani vanopenga mama vaipenga vaibhunu nickname yaito ibroom taivati broombag vaipenga zvokuti mama and zvasangana nechisabata mozawo strictness unoita masabata kana vada zvavo saka pakusvika ndakura manje asi zvaindondinetsa apa kusvika kunongoripo zvaindinetsa sisimedi zvichindinetsa kuti ndoita seiko ndovabvunza sei mama ndotsvaga munhu ira vabvunze but ndotyazve kuti ndigere pamba pafemili avo ndikavabvunza ko ndikazodzingwa saka zvakandinetsa zvinhu zvisimedi until ndazokurisisa ndaita of course ndakazoenda hangu kuyunivhesity ndazoya kunoku kwatiri kunoku kunyika dzedu dzamukeni ndiri neighbor yenyu by the way ndiri pahospital muri padhuze I know zvichingondinetsa kuda ndikati ndochisinga here ndovafundira mama ndakura havangandirovika ndakura asi ndakazvinonokera mama wangu akazoshaya 2007 musati mabvunza ndisati ndabvunza apa mudhara vakazodzoka kuti ndivabvunzewo baba noza semwana mudiki nekaucha yekumusha unenge uchiitika kuti ubvunze vese vabereki vangu just to cut the story short vakapedzisira vashaya handiti apa ndina kubvunza bundiro rakasara neni tiri kuno ndaitomboti ndichiita
nditakanuke ndisiti nini why I the question to say why mama why makandiregera baba wangu achitora chinondikanda mumuromo weshumba teti why makandibvisa kumba kuna mama wangu kubereka muchienda kurashia muchindisiya ndichiitwa nhapwa ndichiitwa kutengesa chabhini ndichiabhizwa nevarume vaida kundibata magaro nemazamu ndi mwana kudiki tete vangu why muri hanzasi yababa vangu why did you ill treat me like that kuti mundidaro ndikaripota kuti ndabatwa mazamu ondirova saka zvakandinetsa vanhu vese vatatu tichitaura they are now deceased vanhu vakashaya ndosa zvakasara zvikunge haunitamandi kuti now I'm going nowhere slowly ndakazvinonokera zvinhu izvi but zvakungonetsa inini nyamuntu ndakaziva ndakadiko ndakaopena ndakangotuma mumunhu pane mhaka yekutya asi ndakazvinamatira zviva zvabva hazvo mumwoyo saka just to say prayer conquers it all but zvakandirwadza sesimende kuti being a last born mama last born they endure love nekuti uri last born but inini I went through suffering for about 7 years pamakabva kwatete uku mukatiza kuenda kwamai tete havanambovhera vakazotevera ino kuti vanzoti chichaitikwa tu havana because apa vagara papa ine conflict between mama vangu my dad was the only guy mufamily mavo out of 7 dad vangu vari ndioga murume and then vamwe vese vari vasikana saka I don't know pakukura kuti zvakafamba sei zvatingaziviswa navadiki mama vangu ungasingazoona nemasiteti angu vaitogara kubhulawaini kwakune family house yedu and then because dad vangu mushona imba tatine dzimba 2 dad vangu aine nyumba kuharare yaitogara tete ivavo kunya kundichengeta yanga iri imba yadad vangu but nemhaka yeabuse and nokutiwo futi zvenditaure zvangoperera mumhepo simeni zvokutoti nditotaura nemwizvo ndingenda kuti I'm poking the team of one zvinge zvakutouya zvakutondirwadza futi kuti denda ndisina kushinga ndandakagwinya ipapo kana kuretkonfa ndaitobatwa chibharo voseka vaibvumira abuse yese kuti ndi yeke vaida kubata mazamu vadhakwa vaida kundibata magaro bandairwisa ndairova varume vavosikainde ndorohwa isina tete kuti waitirei because inondidzingira makastoma mozviona satenda tisina kushinga ipapapo ndopatechava vaitozopesera tokuzimira kuti kana vaitozopiwa varume kunzi vaipiwa mari kuti varare nemi exactly saka zvino zvakandirwadza ine zvinozati chini chokuti ndichitaura nezvazvo kudai zvinotondirwadza but I don't want to let that pain ruin my present. I want to live the here and now. Yes. The past is all gone. I prayed over it. Yes. Saka ya ndonya yangu and talking about it also helps. Mukaona makugona kunyatsozvitaura so musingasari nezimsodzi moza kuti makakunda makagona nokuti umwe atoitauri kungoinarita kudai so musodzi tawabuda anenge asina kuhila but kana watodai so matohila well done and keep on praying and right now you never know the answers pamwe baba ndo vakaramba nemi vakati nini uyu ndikutora handiona ndotori zvenharo vakanosiya kwasisi vavo vakuenda kurashia kana kuti chii kamai vakagumbukawo hakuna chaziva right now. So the best way is for you to move on. Kola zvinorwadza Yesu kazvifunga but you and move on, simple, otherwise it will destroy you. Yeah. I would make sure kuti mune ma-outfits atete 1 or 2 mune muthu zatete iva amunya kuonde abuse iva ende saka pandakaya kuno ndakatwachenda kusvitse ndakushanda ndaku-UK ndikawatumira chimari chaite chinhu zvandakangoita kuna mama vangu natete vangu asi kuna mama kuti ndakushanda you know things like that kuratidza kuti unozati haudzoreri chiri nechiri unfortunately manje vanhu vakadaro they will never come forward and say mwana ndadzangu ndinokumbira regero zvandakakuitira paya ufunge zvaitika. She will never. She will continue as if nothing happened. Exactly. Out of all the children, they loved me, but in the why? That they don't know what's wrong, but maybe that was the best decision. The option. Pana atonyora kuti Kola, you are better than me. That's why you're a better person than me. Because I'm sure you have to zakana kutoregerera. Indakaregerera. Usunge Kola kai ari koko please na mata usunga ko sisimedi. Vanotithingisa vazviziva prayers avanoita kujoin line kuti kwangu kuno kumba muzviziva prayer. I'm a prayer warrior. Saka kuna matu unokunda zvese hama dzangu aibona night inoita kuti ungorerukirwa
kubairwa nezvunzo ukazvichengeta chino mumwoyo iwewe nyakuzvichengeta iwewe ndiwo unotoremerwa vaya vanhu they move on with their life saka unoona kuti ukangonamata kazi nokuredutsira namata kana ukaita kutsanya chako kuma-hours kuti from 6 to 6 handidye ndozotanga kudya after 6 p.m. zvinotobatsira within that period of time wakagara pachireba womutoilet tinzina unamata uchitsvaira tinzina just pray to God kana ngoti God thank you, that thank you goes a long way. Amen. Thank you very much. Thank you very much for opening Sangano nekutaura chokwadi chezvazviri. Thank you very much my sister. Thank you for setting an example. Thank you. Okay. Right. Pane munhu aisa message. Let me see. My worst heartbreak is from my mom. She can't cope due to personal reasons. My worst heartbreak is from my mom. She left me in 2 years when they separated with my dad, and she never looked back. And all my childhood, I don't even have any good memories with her. A lot happened, especially when my father remarried. It's a long story, but chironda cheupenyu hwese. Tried to speak to her on several occasions, but instead of being remorseful, she gives excuses and a soul would have been made me feel better. But I have accepted that I'm not going to get it. Life goes on. This is another caller here. Caller was left here 2 years. And she got baba. Mother went and she never looked back to Kunevana. Now you see, as much as the child tried to seek answers from the mom, kuti mai vangu tiwo sorry, ndingakazatsvaga akura. Sorry wako mwana wangu zvakaitika. Vanoisa my excuses. Zvinove zvaita kuti zvinoita kuti Kola asharamba ane bitterness iyoyo but zvazvo kutonamata munini wangu kuti mwari wakubatsire iwe wacho pachezvako because you never get that sorry from ana mai. Vashoma knows that chinhu chinonzi sorry. Most sometimes guys it's just that simple word sorry ndo ratete chingoda. Just that sorry iyoyo chete it will go a long way. Munhu anotofila better. Antimaona. Ende kana riri ronda rinototushuka. But I guess a lot of people cannot say sorry. Vanhu vakawanda avagoni kuti sorry. Even varume chaivo avagoni kuti sorry. Varume venyu vemumba vashoma vanoti sorry. Majority yevarume they don't know how to say sorry. Sorry vari kufona ndokufonera back makoze nyati one day but I will be calling you back. Hi Kola. Hello Sis Mela, how are you? You did right Kola, should you say? So far Sis Mela. Ndine chibhumbu chandinacho handisingotsamwira mai vangu here kana kutsamwira baba vangu. Rimwe gore ndegrade 2 mai vangu vakaenda kuholiday ndobva vatisiya nehanzvadzi yangu. Saka pavakatisiya ipapo baba vangu vakabva sara vachindireka. I don't know. Totsamwira mai here nokutsamwira baba. Baba nyakuzvara. But vakazoshayika zvavo. Vakashaya nini? Everything zvichiri pamwoyo. Vakashaya 2014. Mangone makore mangani baba? Pavakashayika. Ndaiva from 2. After vakurepa pane wakamboudza? Ndototanga kutaura nemi nhasi. Ndambozama kufonerai pane nyaya imwe so hamuna kubatika saka nhasi ndakupara ndakubatai. Hey. Saka kusvikira vazongofa everything zvaingoita kunge normal. Vakakurepa kawani? Kwatanga kutogara vachidaro? Vambozvitanga wani. Mama wakambovaudza? Even wakura wakavaudza? Handina ndovaudza ndichiti chikuspa zvakaitika vanga vasekwa tingu vakaita 1 month vasekwa. Unoona chinoitika manje? I don't know guys, let's help her. I don't think andizivo guys. Unoziva kudhara Kola, makore akutaura. Vana baba ndio vaitonzi vari safe kusiya nevana mumba. Hakuna munhu aive nepfungwa dzekuti ndinosiyira baba vemwana wangu, baba muridzo wemwana agosara chivata nawo. Zvanga zvisina kuwanda Kola. It's only now because kwave ne-exposure yekuti kana zvaitika zvinhu zvanga singabude pachena zvaitsikirwa kuseri unongoziva culture yedu. But now because of my social media, because of zvakasiyana siyana takwanisa kuzvitora papublic, and saka now
information yako yenda kuvanhu takuziva kuti is very much possible kuti baba vemwana chechewo vanikwanisa kuti kurepa mwana wavo andiri kuona. So ipapo manje I don't know guys kuti tingati chi angatsamwira mai here. I think probably by then papa story na mari kuti angabhadhira munhu kuti usare vani changafunga kuti baba vangarepa izvo zvokanovaudza vanogona kutokurambira turi kunyepa because by vanga singazvifungiri panguva iyoyo kuti yes havana mhosva mai to be honest but better kuvaudza asi I think zvinani kuti avaudze ndine shamwari yangu yakaitamba nayo yakasanganawo nazvo but anokwanisa kumudza kuti akana niniwo shamwari zvakaitika wandira asi akatondiudzawo chira kuti zvaiitika asi zvazvisingataurwa zvaiitika but zvanga asingabudi. Remember kuti waiti chero karepwa mufamily nasekuru family yaiti ngatitaurirane zvisabude kunze andiona zvino zvongotwa zvongogadziriswa mufamily hazvibudi kuvanhu anditi wazviona wangone makore mangaripa wakabatwa ndana 7 yes yeah 6 but yeah baba kwaile ne mari every day vanga vasina vakatozoita mari later panguva yakadii after how long? That was 2007. Vakazoita mari 2008. Aiwa, pamaito yemishonga kaya vaiprepare baba wako. Sisinele vaiva ngatishi vaiva muprofita. Aiwa, wapedza. Aiwa watopedza. That says it all. Saka yanga iri mhiko yawe kuti customers auye. Baby, maudziro ndinoita mama manje ndo handisina kuti ndinoenda ndinovavhura futi ronda rokuti vakarasikirwa nemurume wavo. Ndotanga futi kuvaudza kuti mama zvakazodai zvikadai. Inangu audisuggest unovaudza kuti vachazvitora sei havo kucheva murume vakatocheva murume wavo jara vakatopora but chokwadi uyu unofanira kuti vaudze kuti vazive chokwadi. Though hapana zvichachinja hazvo just for your closure kungoti vazive. Alright, maita basa sismai. Alright, chinu mwanangu, thank you very much. Yo, naimi inde zvakaoma. Hey. Baba yakubereka umwe ndo pari kuti ndiri kutovatana vati zvara feya zvikudaro. Ya pakaoma. Sure. Alokola? Zviri sei? Ndiri right. Inini ndikufonera pazvatarwa nemusikana yokuti last caller ataura zvokuti handizvani akarepwa nababa vake. Ndoda kukomenta hangu ndichiedhawo pane experience yakaitika kune macousins angu vana vasekuru vangu. So tatiri vana vadiki this girl handikutaura mazita maybe adogona nguva ari panapo. Saka akauya kumba kwedu achida kuona mama wangu kandiwo tete vake akatoti anti ndauya panapa ndikubatwa chibharo nadhedhi vangu. Mama wangu inini havana vanombozvibvuma mind you vanga vasingaonani nehanzvadzi yavo. Saka but inini manje nekuti ini ndiri mwana womusikana vaikuwanzotaura nini zvinhu zvinenge zvichiitika mwana wangu uyu auya panapa achitaura kuti abatwa chibharo nababa vake. Apo fuichi mwana iye musikana uyu anga ari mwana mudiki around like maybe 10 years old zvokuti haungambofungidziri kuti angaita musikanzwa mazvani but mama wangu akati ndofunga ari kuita musikanzwa. I can relate kuti vabereki vedu kare vanga vasingazvibvumiri kuti vana baba vangabata zvibharo nevana vavo. But later on inini hangu handikuda kunyanyotara zvakawanda because ndinokankurwadziwa ndinekakurwadziwa nekuda kwasekuru vangu because I later on find out kuti sekuru ava vanofanira kunge vakapagara zvekuromba because vakarera nevana vavasikana vese nyaya dzoto dzakazotanga kubuda. Saka ini ndazokura mama wangu vakashaya ndazokura ndakutanga kuti ndakunzwa kumusikana ndakadza nayo munokuziva kuti uchikura you kind of relate nevamwe vanhu waidzidza navo and you know zvokuti vanogona kutanga kuziva hama dzako. Saka sekuru vangu vaizikanwa zvokuti vanotozikanwa zvitodaro
kwamutaruko. Saka akabva atiti Olivia ndakanzwa kuti sekuru wako vakarana wanawo yese. Kuti ndikati really saka pfungwa dzangu dzakatanga kuti kufunga zvaitaurwa namama kuti Erika sorry akamboa vakawandawo vana vakawanda kwamutaruko atizizu ndevapi tamenako so akabva saka pfungwa dzangu dzakatanga kufunga manje zvaitaurwa nemwana mazuva ayaya tanga chitori chokwadi because ukazonzwa vanhu vakutaura munharaunda nekunze vanenge vari kumawindo inonzi window department kumarufuku vachitaura nyaya idzodzo there is no smoke without fire so hama dzangu don't believe or trust vamwe vana baba vanozviita vanhu ava but nepamusana pekuti now kwane masocial media zvinhu zvaakukurumidza kuspreada people they can now share their experiences like now what is happening already vanhu takutaka we are now awareness yako yati wandei than before vanhu vaitya and we are becoming open it's really better than it was before so my parents they are not really good as we think they are, you know. So that's what I had to say. Saka zvinoreva kuti every time patinofamba ndinonesha kuti baba avafanira kusara nevana vavo handisi? Not really. They really love their children and they're there to protect. But you know vese vanozorepa vanenge vasingadi vana vavo vanenge vasina mbotadza rudo kuvana vavo Similarly, inini hangu inyaya ndiri kutaura ikaika ine mushonga related. Zvine mushonga related. Mangu vakazoshayawo. Inini handisizoda kuzoti ndite deep into it because handakana kuenda kunoconsulta. Nditoro mwana ane chipo chekurota, upenyu and all that. But I can also relate with it. Sekuru vangu havanogona vaine chavakaita kurufurwa munhu wangu. You understand? So, zvine mukamushonga zvekuti mari dzakuitika and all that, you know. Saka mamwe maparents vanozviita not kuti vari kuda but vanoenda kunotsvaga zvinhu zvavo izvi then kuti vasimbaradze inonzi chiko mishonga dzavo idzi pamwe zvinenge zvichinzi unofanira kurara nemwana wako and you have no choice than to do it because ndakaona zvisiri normal kurara nevana wako vese vasikana ndakaona zvisiri normal pane something chiri hidden chinenge chichiitikawo nanhasi kutotaura kunonga nditotauri navo sekuru vanhu because hai ndiri hangu mukristu ndakavaregerera kwavari ikoko ngavagare ikoko kwendiri kuno and the worst part of it simeli ndezvekuti pane zvakazomboitika rimwe gore ndikatsama you understand ndikazitaura kwavari saka vakabva vaenda kune vana vavo ivo vakati musatombova makataura naye you get it hatitorina relationship but remember mwana ndiye akauya ari mwana mudikashitashitara kuna mumwe wangu kuti ndozviri kuita mudhara wangu handitika and baba he steals all this animosity between us kuti tirelated because ndine zvendinoziva about him and about what he did to his children so zvinhu zvinenge zvinenge zvinonetsa kana munhu aita zvinhu zvake anotsvaya kubharabhara and achizvijustify iwe waita kunge enemy. It's just weird as it is. Thank you very much Kona. Zvirimo zviri kuitika mumhuri umu. It's happening. It's just that now kwana platform because people are very free to go and talk. Kudhara kwakusina saka vanhu zvaingonzi kazvitaugwe hazvitaugwe vanhu vongoripana mufamily kana kuti zvongovhagwavhagwa vongopanana zvimbudzi nyaya yopera but now unofunga kuti iwewe unganzi wabatirwa mwana wako wopuwa mbudzi unotouya kuzopfumbura munhu saka zvaanani manje handitowaona they must be there to protect not kuti ivo vatonge vatori shumba dzacho kana makaru anodya mazaya avo and all that manje vari kutodya mazaya avo vana baba anyway let me give others right thank you very much Kola yes thank you very much yo handi muri kudzunzwa guys idzo dzirimo dziri kuitika mudzimuri ndo madziri kuitika mudzimuri imomo ndo madziri kuitika hapana kumira mushe right I'm calling you vese vambofona ndikufonera ibeke
hansi pe kunima ndanda wanenzala zangu pe 12 ndanda fanenzala Hansi, when I was married, my husband would rape the maids. And I later found out that his father did the same with the maids. Saka yakange yachewe sekukai. Yaichapinda manota ita say alright. Let's go to another one. Kwa kupisa umunomu. Nini zakutanga kuya mbili piko spray spray. Hello, caller? Hello? Namba zai program idzitra dzichitipoli mufunge apa neni ndida kutaura. Idzi ndakufonera chitaura. Inini yangu dzinopinda futi dzemujolo. Taurapo. Alright. Ini ndakaroorwa but zvine zvangu ndasirwa mari. Ndakaroorwa ndine shamwari yangu yandaida zvisingamboite zvekuti vanhu vaitozoti kana vakandishaya kunongonzi endai pamainhindo kwavari kana vakavashanu yo kwandiri. Ndini ndakaita munhu wekuzopedzesera. Kuziva kuti shamwari yako idana nemurume wako. Wekupedzesera vanhu I think vaedza kuona kwangu kuti but nenyaya kuti munenge muchiwirirana zvezvia zvekutowirirana zvezvia munenge uchitongoti vanhu vane jelasi vanhu vane godo zvekuti ndakaita nguva yekuti ndaiti ndikazvifunga kozi ndakazozvibatira ndega ndamunhu akandiudza ndaiti ndikazvifunga ndaita diarrhea yenguita very mbeya iya ekutanga kutochaya ipapo I think ishopu here kana kuti chii handizivi asi manje zvaka munondinzwa Tatele. asi manje zvakaitika handinakwanisa kubvunza shamwari yangu ndakangonyarara I think ndo zvinoda kuti zvisapfuura handiziva hangu. Alright, ngatangire kumasure kola. Wakazvibata sei? Wakazvibata sei? Wakazvibata sei? Ini ndakazosiyanawo nemurume wangu iye ari mumarriage make. Wakazvibata sei? Mameseji taipota tichiendapo like ini ndada kugara kunenyaya yebasa kuti murume anga achiita basa ndada kugara kune imwe nzvimbo saka taipota tichidzokera futi kokosi ndo kwanaenda kuchechi saka zvakazoratidza kuti zvakanyanyonyazoratidza kuti zvoni kana takuenda ikoko vanhu ava vaitoda kuonana inchitagwenda kuenda kuchechi but ivo vaitobvunzana kuti ari kuuya here ari kuuya ndopakanobana maitozvanzi ati ari kuuya ndakati saka inini ndiri kuti ndiri kuenda kuchechi chinoona shamwari zvondiri kutoendera kuti ava vaite se vaonane apa vanhu vaive kuti taisa zvizorina zvino hatisazvifungira munodza kuti ndibudze vanhu ndakanyara kana ndivaexplainere vanhu nekuti the way avaitiona nayo I couldn't even kana kustata kuzvitaura ndakasheka ndikutangira. Right, saka iwe waona mameseji aya what did you do? Wakaita sei? Saka handizivi manje kuti kunyarara kwandakaita kumubvunza uku ndakatadzei. Murume wako wakamubvunza here? Akati hanzi ndo vaindiita munongowadziva kavarume nemurume takatopedzerana nenyaya iyoyi. Saka iwo zvawaiwira neshamwari yako wakazobuda sei? Because obviously the way yauri kuti maiwirana nayo wakazonge wabata izvi unenge wakuzosiyana nemunhu yauya wasiyana nemunhu yauya shamwari yako yachikubvunza kuti ko inda mazano wachinja attitude. Shamwari yakatiudza pameseji abatiwa kozi akati akutongochinja wivhin matauro ataita like vakatokomerera kudhara inini ndisati kozi ndakazoendako musi wacho iyoyo aingoita wedi zviya zvokuti takashakana tiri kubvunza kuti ndakuda kati hamunotaura here nababa nhingi ndichitaura sari murume wangu zvikanzi dzimwe nguva zvokuona zvezvinoti munhu murume wacho apaindirespecta sei zvinhu zvacho handizivi hangu. Kona muri too soft. Saka murume wacho chera hamuna kumuudza? Handina kunyara cheko chapekutangira. Kona you are better than me. You are better than me because we are scatter. Saka makangunyarara just like that ibeka ngutoparara just like that. Kunyarara munozoti nanhasi ndine maanswers handisina kuwana munoziva
handitozivi kuti ameno zvakaitika rini zvinhu zvikoni zivini zvatova nemakore ndo ndakazvisiyana 2019 zvine makore but nyaya iyoyo inondinetsa. ko shamwari yenyu iri kupi? Ichiriko itori nemurume vatori married. Saka murume haana kana kuti guys mukuwa here kona. Saka murume haana kana kuwacho uyu shamwari murume wacho akatomboda kuya kubvunza kuti kochi chaitika what happened because maiwirirana zvonyanya udaro kai. Nemurume tisingatauri like I think it didn't really be because it's like your number dzemurume wako mukadzi uyo angana but dzemurume wake handisina. Saka isatotaura even nemurume wacho vaikuti kana vangoononda muyo motokudomba totaura unasahwera wangu. Kola, are you always this soft? Ndozvauri. Handisi hangu soft but yangu handizivini. Ameno. Guys, Kola is better than me and I think maybe 500 more vakataza pa life, you know. Kutaura chokwadi. Shamwari yangu ndotobata yangu imba yoparara. Ane murume wake ndotongofamba hangu ndotongoenda. Ndiri kana kumubvunza zvotongopera. Ndachimwa champagne yapera. Done now, gone. Champagne yapera. Kola. Ameno, maybe ndiri wrong. Ameno. No. Tikutoshamisika Kola because you are better than us. Tikutoshamisika because ndati I would scatter. Yoke yosareka mira yangu yapara. Kola just kunyatsa kumtimekera hangu sense. Mandizi. Aruba make. Iyo ndiwa single lady. Right now ndiwa single woman. Ameno. Saka izo zvi social media platforms apa musikutombosangana kana. Totoziva nekwanogara zvese. Hapana chandisingazivi. Totoziva zvese nekwanogara. Munomhoresana? Takasangana nekuchechi like patakata machechi ezvokusangana izvo machechi munenge masangana akakukwa machechi avanobva ndatomuona ndakashamisika. Mukatomhoresana here? Ndikatomumhoresa. Akati kudii? Asisiri musati zvinoza kuti zvinhu izvi naiyewo I think akazviziva but taure nditi chiko ndikutoshayiwenyu. Alright, ndikandibvunze mubvunzo nchidai. Pakuirana kwamaiita Kola neshamwari uyu. Ane masecrets zvinhu zvamaimboita here zvaiziva? Zvaiziva zvamaita ini? Hapana, ndetongoirana nezvekuti aingofarira inini handoni kuda zviri fani nekuti inini handinobva ndafarira kupfeka matrausi. Ndo zvaaiva ari naiyewo. Aingofarira kupfeka masketi, madrezi kutenga zvakafanana. Vanhu vachitoyemura vachiti like we were so close zviya zvekuti closeness wenyu hondo urkundiita kuti ndinyatsa kubvunza mubvunzo iyoyi kuti mugonyarara kuti maitika zvinhu zvakadaro kana kumubvunzawo kuti naiwe chichaitika apa. Kola. Apa ifuti imwe nyaya yekuti yakazoitika ndeyekuti mameseji ndandamatwana kamasafoni mangu handi ndobva murume amadzima. Saka manje kuti ndizozvitanga ndichingotanga pasina anything vanhu vaigona kuti munonyepa nekurana kwamaita here nakufunga kuti vacharamba kuti cause evidence kandisisina. But pakumubvunza iye maifa kumubvunza iye kuti ko nai bhuru wangu ko indeipi munzo utano chichi just ngobvunzawo iye indangobvunza ndichiti ko munotaure nababa pi ndangobvunza ndichiti munotaure nababa pi kana dzimwe nguva zvazvokuraza kuti haana kuda kuramba nda kuexplainera. Manje apa chiri kuita chokuti closure muchafuna kaiwana unless mine namba dzeshamwari itimbo ibvunza. Guys tingachoda ifonera kuti naiwe ipa munhu closure. Ipa munhu aiwa tsvaka namba aiwa mutibvunzirewo. Puwa namba Kola tsvaka namba udza namba. Ndichatsvaga hangu handi sina hangu namba dzake kuti ndakaona there was no use yekuchengete. No, namba ngadziuye chitsvage. Ngauye akupe closure so that you move on in peace, you heal. Ngakupe closure. Kuti why akazviita? Nekuti noni nanasi handizoti ndafanya kugadzirei
like handizivi kuti zviripo zvandakatadza here. Aiwa kola namba gadziwe. Itai kuti mutsvage namba tiwane kubvunza. Taro wane mbiri guys mimi. Alright. Aiwa, itai kuti mundipe namba kola titsvage. Tichipa show, titsvage kana madziwana kandai. Timbomubvunza andipo answer kuti chi chakaitika. Mubvunza kuti no, you know what, ndakamove pa in peace ndakanyarara but andina closure. I just want closure ndinachandiri kuda. Even zvine maezi but ndinongora kuti aiwa zvine maezi zvinakana basi. Musha hero. Alright, my sister. Sure, thank you very much. Twaga number. Name guys. Hanzishi, my little sister kaunzira girlfriend mira. My little sister kaunzira girlfriend mba usiku vakarara mune imwe bedroom vachita avo loudly. My sister said chakamukonsa kuita akangotora ma earphones akaisa music so that she won't hear them. That's the way she decided to leave her marriage. You know, uyakabva said that they see a marriage. Avakabva torambiwa ka. Miraito. Right. Yake yakareba. Rega yatorega. Hello, Kola. Hello, Sis Manny, how are you? Good, and how are you, Kola? I'm good. Right, how are you? Oh, all right. I just wanted to explain what happened, what is still paining me, and of which are the things. Ndikufunga kuti zvinhu zviri kutondihaunta even now. Yeah. When I grew up, ndakakurira kumba kwana sekuru vangu. Kwandakakurira, so ndakurira kumba uku. Kwaive sekuru vangu vaive nevarimi vaive navo. So varima vanga vari vanhu vechikuru ende vanga vari vanhu vekuMalawi. So munoziva zvekuti kana uri mwana mudiki vanenge vachiti mukadzi wangu and all that. So during their day, this man, I think at that time I was about 12 years. And this man would sleep with me, of which I cannot stress as into where my virginity went. Hold on. Yeah. Hold on. Tidzokere pamasrebijana. Wati uchikura kuna sekwaigara sekuru vako. Vanga vane mafriends avo emumaraini aibva kuMalawi. Saka vaitaura mashamwara yazvo kuti vashandi vamegara kuMalawi. Saka vashandi ava ndo vaita vachiti mukadzi wangu vachijoka kwauri vachinemera kwauri. Yeah, most because by that time I was about 10 years. Saka vaibva vachitaura sekudaro. So during their payday time, amoza vana vadiki, you can even mukavapa masweets and they can just do anything. So they would do this, then they would sleep with me, as in to say I cannot even trace where my virginity went. Vanga vari vangani vana? Vaiva vari madhara vechikuru, there were two vaigara pambali papo. Vachaigara navo. Saka vaitochinjana mwana, vaitokuchinjana vari two. Ende pafamily hapana akazviona. Mungozi kana uchigara kumusha hapana, truly hapana. Sekuru mira tifambe newe. Sekuru vaikwanisa kuti vashande two pamusha ava. Vaive vachita business re. He was a farmer. Saka vairima zvinozikamwa zviya zvokuita urudza chaiko. He was a well-known man in that area. Saka toti vanogona kuve vaito zvaitoitika kuti vakarombera kurima nevanhu vekuMalawi vava. Ndinogona kutaura sekudaro. Because onai guys, you know why I'm saying this corner? Onai. Pane zvandakazori discover takura. Andichika takura kudai. Kuti tichikura kausha yedu ikai yakakanganisa ikaparadza vanhu vakawanda ikaparadza vana vakawanda ikaita kuti vana vakawanda vakanganisike nekuti aisaziva. Tichikura taiti suma jokes kutamba. Wainzi hai risi mukadzi wako uyu shamwari yamudhara yoti chimedzeni changu ichi my wife handiona iwo chiti kutamba kunemerana asi pachavo vakatoudzana kuti ndinokupa ushu ndiye wandokupa ushu
munhu ozokurepa iwe uzori mwana ukozongorepwa nemunhu iyeye idhiri revanhu vakuru rakatorongwa iwe uri mwana kuzongokuti pakangonzi zvakazodai zvakazonza chinzi chitangwa chiramu but chiramu ichi rinenge tori zvinhu zvakatorongwa zvitozikamwa vanhu vakuru but iwe usingazivi wozongobata chibharo uri mukadzi wavo. Yes. Hey. So ndazokura manje sisimeli ayidanoza kana wazokura and when you are now grown up. In my life I'm actually coming across with that now. Ndiwane boyfriend na murume ka. I cannot date a man, they will just walk away even if I will try to date. Tinongosa now but vechidhara similar story like as in to say vechisangana nevanhu vakadaro vanhu vechivari old ivavo ndo vanotokwanisa kutostenda my ground as in to say ndo vanhu vanokwanisa kutogara mulife mangu ndo vanhu vakwanisa kutodanana navo nguva yakareba it was imhiko yakaitwa uri mwana mudiki kona sorry yako but imhiko yakaitwa ndo witchcraft yacho yakaitwa uri mwana mudiki nemadhara ende yakaitigwa kutigwa pamadhara aya saka vachange vachingouya mukati meupenyu hwako vachingosvikata life yako ndiwo madhara iwaya saka iwewe kuti uzoti vakakurepa zvenguva yakarebeka kuti zvakangoitika kawani. It was a lifetime because imagine when I was my vangu vakanisiya pamba ipapo ndine 5 years kuti ndizosvika pakukura ndava kuma 18 years but vanhu vakazofa manje but vazofa that's when I left because right andi mukona kuti vanhu vakaita zvokutofa kuti vazomusiya kumurepa vakanga vachingompa hanzi nafura gweni no offense but it's always vanhu vari kungouyarisa kuromba fura gweni tiri vanhu vatema cha ende tiri vanhu venyama tinoshandisa pfungwa dzedu pamwe pacho hazvitombonidi tishandise chirungu but as it is right now hatisi kuti tiri right handikunzwisa but weighing on the stories nematarugwa zviri kuita ndo zvimwe zvinhu zvatisingatauri izvozvizvi zvinonzi it's a taboo kuti taure mumaraini kuti vanhu kuromba baba wako vakaromba kwanza hazvibvumi kuti taure mubereki wemunhu kuti takuzvitaura we talk about it because vazhinji venyu let me address this call and I'm coming back to you let me help Fura chikuitika ndechekudai sofura believe it or not vazhinji vanhu vari kurarama nhasi life yedu life yavo yakamira nekuda kwezvinhu zvakaitwa kudhara mukuromba imo matinobhilivha kuti hakuna kurombiwa munhu haasi kuroorwa nhasi nekuti kwakaitwa ma5 cents akare matsvuku aya akarevererwa kuti mwana akapiwa pamadhara kana pamombe kudhara vachikura vachifunga kuti zvinhu zvaitwa nguva iyoyo handiona tikazvitaura nhasi atuti hatizvibhilivhi we quickly say hatizvibhilivhi hazviko but zviriko zvakakanganisa esilusinda mufani life dzevanhu dzakakanganisa izvozvi it's affecting these generations remember zvinhu zvakaitwa nevanhu vakafa kudhara vamwe vapenyu vasi zvachembera zvitaizva maforefathers edu but hanzi dzicharova nezvi zvemadzibaba avo those things are coming back to haunt us today because it's bloodline it's somehow connected vatete vakafa vasina murume antika pane 3 generation pakati kune zitete guru zimbuya rakafa risina murume ndo rakauya rikazi i-tradition remember we cannot run away from it handiona ndo rakatanga mufamily now ukatarisa kufamily kwenyu imba yekwababa munini kune vasina murume kwabankuru kune vasina murume kwavamwe babankuru kune varume munoita zvokudanana navo vachi amurorwe because it's a bloodline thing unless paitwa zvinoitwa kuti padamburwe that it will always follow blood. This is why you see even ukaenda kwa doctor antika ukasvika vakasvika asthma kana kuti zvimwe zvigwere zvanobvunza vanotanga kubvunza kuti kune munhu akamborwara here kumba kwenyu nechirwere cheasthma ndiani akamboita cancer kumba kwenyu because hausiwi watanga nayo zvakambotanga kufamily kwenyu vamwe vasingazivi vanonzi tete shupika yamheno vakasafa kudhara zviri kutevera zvauya kuzobata pauri iwewe it's bloodline as much as tichizviramba inyaya yekuti exposure ndambotaura yaya but zvinhu izvi zviriko vazhinji vedu right now ndiso tuna machechi awandisa Fura apana chechi vanhu machechi sanofunga kuti chiiwewe kutraya kutiza kubva kwezvinhu zviri kunetsa mumafamily kwatinoberekwa kutraya kutiza kubva kwazviri izvozvo zvinhu izvi tichinda kumachechi uko anditozvona kutaura chokwadi kudhara magenerational cases aya aitofukidzirwa uri kuona mistake yaitwa nemadhara edu vaifukidzira zvinhu izvi vachifukidzira zvinhu izvi n'anga dzanga ndo dzaive mufashoni panguva iyoyo because kwakusina zvokunzi kunamata family yangu ndiita zvete zvinonetsa kunzi handei vakati amatara kuenda kwana sekuru ningi
these days iwe nemburi yako udi pasi video chinja mwenda kumatare kwa buya ningi chonyadzisa hantu kuona kudhara ndo zvavai believe onazvo saka atidi kuti tikari kuromba vazhinji nasi tikushungurudzwa nemakezi zekurombewa kwakarombwa kumafamily kwatinobva uko kune zvakaitwa kumafamily kwatakabva uko kune zvavakabata zvatisingazivi zvatisinei nazvo, but it's coming back to haunt you and your kids nevanoyanzvadzi yako nhasi musina chamunoziva. Uri kuona pana kona a very good example, vanhu vaitamba dhara rekumalawi riri kushanda pamba pavo mwana ne10 years rinoti my wife pakuti kudi ngatichaseifungwa guys, ngatimbosiyai zvekublackmailwa necouch andika ngatimboshandisai fungwa dzedu dzakazvimiririra nhasi andiona dhara rekumalawi mushandi kumba kwenyaya isi hama yenyu ndio kumalawi anti kureva kuti hamutorina rudzi iwe uri muZimbabwe hauna kukamana nekumalawi munhu kumalawi kumusokwenyu kuzoshanda akutoti my wife pakuti kudi ngatishandisei fungwa pakuti chi 18 years vachibata mwana chibharo vachichinjana madhara 2. Do you think sekuronga singazviziva ngasingazvioni? Sekuronga vari munhu mukuru, a well known farmer for that matter. Hapana chavaigona kumboona here kuti pane something chiri kuitika panapa. Painzi mukadzi wangu kumwana nemajara vakamboreprimandawo here kuti handifari zvinhu zvakadaro muchiti mukadzi kumwana muri kurevei. Vaitosekerera kuchinzi mukadzi wavo because kuseri uko vanga vakapa mukadzi kumadharai. Vanga vakapa mwana uyu asi mwana wavo karemember ndisekura mwana uyanzvadzi hasi wavo mwana womwanasikana mwana womukwasha mwana womukwasha ana basa uyu deangati mwana womwanakomana wangu asingamupi mwana wemukwasha havana rudzi naye vakamupa kumabhandiripo kumabwidi kumalawi kuti mukadzi ushu kuti varombere kurima ndo divisi ravo vakaritira pamwana ndo rinonzi divisi vakaritira pamwana kana ukanisomutera achitaura arikudza kuti kubva ipapo handina mukomana wezera rangu kana wechidiki anogara mulife mangu vanongouya voita voenda munhu anotorarama anotogara mulife mangu kuti ndaita boyfriend abva kunge ari munhu wechidhara. What do you say? Uri iwe fura ungati kudi yapi ungati chi? Let's use our brains guys. Tingati chi chiri kuitika pamwana. The other thing chikundinetsa kuti sisimeki ndechekuti you see with me ndeyekuti zvitezvo zvinenge zvichiripo simply because zvinozouya manje sekuti zvindofa zvichirara neni usiku, so I get worried kuti why is it pane zvinhu zvinongorara neni every time zvekuti my spiritual husband takuchinja chirega ndichesatsanangura tikudara is a moment of truth and guys takuchinja mazita nhasi takutaura nechirungu kuti spiritual husband chachirungu kaichi exposure nambotaura yeye anamwana but ngatidzokerei kuchishona icho chakare ichocho mwana yari kurarwa nei ngatisiyei spiritual husband wedze chirungu resugar coating zvakafanana nekuti chida kuti hure toti ashawo ani tikushaya tikutira kurerutsa wedze kuti hure apa tikurerutsa wedze kuti spiritual husband mwana irarwa nezvikwambo ndo chokwadi zvikwambo zvinorara mwana uyu. Spiritual husband rava word rekudi rekuzama kugadzirisa but mwana uyu ari kurarwa nezvikwambo endera mberi koni. Yeah, saka ipapo ndazokura sisimeli ndo zvinhu zvandakasangana nazvo in such that ndikatry kubata life ka namwe ndikaita mari vanhu vanongoya then they will just take this money and then they go. Saka pandakutaura kuti ma-effects ezvinhu zvakazoitika kuti ndiri nhasi. And I remember there had some ndakaita BNB yangu ndaita BNB yangu I was dating this young guy saka ndidana nemukomana uyu ndaida kutenga anoza ndiri kuSouth Africa, so I wanted to purchase this house. Chida kupurchase this house into my name saka ndanga ndisina like IDs how to yet saka ndakaita agreement with this guy to say kuti ndoda kutenga pamba up, so what I would do is I will be using your bank account iwo since une permit then tinokwanisa kuti kana tinge ndazotenga then uzochinja wesa muzita rangu. So this guy it ate my money, akatora mari yangu yakawanda. We are talking of millions because I remember that time that building yainzi 2.5 million. Saka mukomana atora mari he chose to go to Australia. Aenda kuAustralia then the guy blocked me. Saka ndakaramba ndichingoona
maseries ezvinhu zvakadaro zvichiitika zvokuti whenever you find a young guy anongouya in the name of money otoenda somehow it's like zvinoita spirit ndezvekuti unoti I won't do it again. Yes, but you end up doing that again. Yes, in that way yotobva yatoenda. Saka these are the things zvandakasangana nazvo zvandiri kusangana nazvo, the effects of what happened when I was still young. Yes, and I'm trying by all means kuti ndobuda sei mazviri even though chinamata smell but then panozosvika pakuonerwa and I feel like ndinotoziva kuti now ndine mari and zvobva zvatouya sekudaro then I will lose money. Right. Pane munhu auya nepointi yakanaka stereki Olivia Chimene andika ndachida kutaurei something chiri similar but anyway Olivia akunidza kunyora ati this lady looks like ane potential isingaiti and sekuru vako vakazviona. Remember vana vanoona vanoita zvemishonga vaizviona vakaramba and exchanged it for himself. You need to pray dear zvinhu zvinopera nededication. Honestly truth makamboona pandokuze kuti vanhu vakare amene zvaitika so kunditi it was spiritual kana kuti but vaiona kumba kwenyu zvaimboitika kuti muchikura kudai baba vako kana mai vako vaitotaura kuti uyu apa ndo pane pfuma dzangu apa uyu pfuma straight uyu andika uyu aiuya chobudira uyu ndiye ngachachinja papenyu ende mukatisa nhasi ndiye munhu ari kwachinja papenyu ende ndiye munhu akarorwa akaunza pfuma kumba vanhu vaiona kana iri mushonga yekuti ada kutogadzirisa kutobvisa vanototora star yako uri mwana mudiki inotorwa unenge une potential yekuenda kumberi zvekutodaro but unobva waitwa spirit of limitation manje unobva walimitwa because ivo vakakamurawo vakatora star yako vakaiona vakakamurawo vakatorawo vakazvitorerawo for himself. Antoine, so you need to stand your ground. It's not I see time uchatovata pasi ndiri iniwe une potential if you can afford to buy a flat rekuma 2 point something million munotiza nemari yako utanga kuti pane une potential yekuenda kumberi but you are being disturbed nenhikiri nezvinhu zvakaitwa paurizvi chifamba chimira utsvage unamate sterek uite zvaunoita. I don't know what you believe in. I don't know. I'm not going to tell you kuti ita chakati kana chakati but iwewe ausiri mwana mudiki tsvaga nezvazvo antigadzisa life yako. If you are to cut ties nezvinizvi nezvekufizvo sezvo cut ties and live a free life. Ndosachona kuti nhasi tinokwanisa kuuya panapa tichiudza munhu takuzvitaura kuti shamwari block family yako and live your life. Why? Sometimes the problems that we are having in life are kunzwa nefamily. So if you want to be independent, you cut yourself from that. Hanzi kana roko richikutadzisa kuti zvakanaka rukate. Kana ziso richikuita kuti ugare uchiona zvisina kunaka ribvise. Even Bible rinodaro. I cut myself because I want to be me. Ndokuzvimiririra. I don't want anything to do with this bloodline. Ndinozvimiririra. I will cut. Because ku bloodline kune zviri kunetsa kune zviriko. Andiona kune zviriko zvandisingadi kuita part of it. So I deassociate myself from that. Guys, ndira kuudza chinhu 1 imi 520 people makantarisa imi vazhinji venyu apa mune potential yekudaro. Mune potential yekudaro. Hati muri kunzwa kwamuri kushanda life yamukurama series of life dzenyu idzi. I'm now being in the spirit. Hallelujah. Rikamandara vashakana ndara. Guys, it's amen uko. It's amen. Ndikudzei. Vazhinji venyu pamuri apa. Hapasiripo pamuri. The life yako kuti ndiri comfortable life yangu ndo life yangu yako iri kutoembwa nevamwe vanhu. Haisiriyo life yako. Haisiriyo. Utori gondo iwe pache zvako. Uri paunge uchitobhurwa uri kumusoro uko ndokwauri. Pakata pane zvakaitwa zvokuti kuti uchinetsa kusvika pava kusvika manje pakunetsa life yako mutsurundundu. Yes, you are comfortable because you are fighting. Remember generation yako zvino nenyaya exposure tine nharo. It's that sima generation yako zvino tirakare but nekuda ku exposure tine nharo. We fight. Antumaona we fight. Vakudhara vai give up. Ndosaka vamwe vakangofa vane madegree vachingove marombe. Degree rimomba asiranga chingorombe life dzamombe chingori makumusha. But akapasa mwana nedegree chaiyo. Pamuri hapasiripo. Makambandidzikwa. Muri pahondo. Mastaya akaonekwa muri vana vadiki. Vari kuto nanhasi mwe vacho muchitori pahondo vanotozviona kuti une potential iwewe. Uri nesi ungasapa nguta nesi iwe. Wafa nguta doctor njere dzako wafa ngori doctor iwe. But right now uri care.
ungori MNS apasiri kupako ipapo because ukukumuri izvinji mukashita kagaizika ndezvemumhuri iniwo zvangu pombe yadona handikwanisi kuenda bata kwana Ruth ushu nokuti handiri muzivi Ruth handino kama naye handitozita anidembeterwa chizi kuti remember Shona everything is kudembetera nemutupo ine mere guys everything is about kudembetera nemutupo inino kandakadaiso munini wangu handikwanisa kuita kuti ndikuparadze mari yako because handitozivi kuti unonzi kudi unogona unza ndoyera dhiwe iwo chiyera shumba handiona ndonodembetera zvisiri izvo munhu vemufamily vanotoziva kuti uyu ndichumba ndikapfugama ndikateramira ndakadai ndoita icho chenje tambotaura chivanhu chiya because ndiko kwatakaberekwa bloodline redu ndiko kwariri connected ikoko andibona ndiko kwariri connected ikoko akangomira akangotaura kudai so anobvanyangura life yako nekungotaura chete asina mushonga wabata kungotaura chete kungoziva the right channel of doing these things anokuparadza pasina mushonga washandiswa kungotaura chete ngoti muri kumuona uyu prim so imimi vekwedu vekwamoyo ndizvo moyo mutukwa vanozonzana sekuru vedu nhingi odera nemazita remember vana sekuru vatinenge chinzitirangarira ava titaure nezvavo nhasi vanhu vakafa ave maspirits ari kutenderera antika these so called spirits anti you can manipulate spirits guys. Listen very very carefully guys. These spirits are manipulated. That's why you see prophets now going to take my spirits to go now for they can be manipulated. Munu afa hachazivi guys. Yango wenyama yafa. Ano manipulate wa spirits haya utaurwa na okunzi unozoziva ugozile hamuna kumbonzwa here guys kuchinzi baba wako ndo vari kuuya vachikukanganisa life asi maiwirana zvokuti do vakafa ndiwo wacho vachengeta ndiwo wakaisa chipatara ndiwo wakaita everything vafa right now konzi uri kumutsigwa baba wako nevamwe vanhu vakamutswa ndiwo vari kugwa newe. How can my father come and fight with me? How can my mother be used? Ndinoona kwabanguru kuti vaiva ndigwiseni. It's possible zviriko because vanomutswa ispirit. They can be manipulated. They don't know. Vanhu vakatofawa ma spirits ndosaka vachikosa kumuka seghost. And muri kuona aminoti muri kubatira ndikutaura guys muri kufambirana here muri kuzonzwisisa mukunizwisisa so kwauri iwewe kona wakanga kuti umire atichangokudziri zvese but watokura kudai andika fight pana patatotaura zvefight takutokupa fighting spirit. Fight for your life kola pauri hapasipo pauri hapasipo. Fight and be where you are supposed to be. If you are going to fight in prayers then mira se soldier kutomira se soldier dzichauya hondo dzichauya mhepo dzichauya dzichifufuta dzichita sei andiona uchatongoramba wakamira kana varivo mwari vavo vanotinda kutemba navo wamira uchatomira wozati right mwari now this is between me and you apa ndikukuudzai ndakuchikuudzai manje nomene zvamuchandiunzira nomene chipi ndicharamba ndakamira pamuri kana mangoona kuti ndirimuda ndiuraya let it be so itei kuda kwenyu chero zvikauya zvinova sei ndicharamba ndakabatira pamuri nokuti imi ndimi muchinda werugare imi ndimi mupenyu ndimi muga ndoziva hakuna mumwe ndochemera ndoziva handichina kwandichakwanisa kuenda inini handizivi zvemashavi handizivi zvechii ndongoziva imi saka kana mangofunga kuparidza upenyu hwangu muri mazitendera let be pane mamba kuti you challenge God ka wosiya zvese kumaoko ake wofuratira woenda andiwana as much as zvichityisa zvakadaro kona this is the time for you to fight now and now I'm putting the fighting spirit I'm giving you my guns use shoot kana zvanetsa mira panzvimbo uramba chitomira kusasanganisa kola ende kana watomira wotomira. That's the only way this spirit inokwanisa kutiza because these spirits also we only know that every spirit they bow down to God no matter what spirit chero inonzi iri powerful kunzoko but when every spirit they bow down to God. So if you decide to go kuna Mwari wochinomira soldier sengozi chaiyo ngozi ai give up zvokumhanya kusvikira mairipa iwe wochinomira weikoko kuti Mwari usvika mandiropafadza handikusiyi amada handikusiyi chandichakandigwa imi ndimuchachibloka kana chauya kwandiri wewo ndichangorumbidza still because machitendera
It's high time you claim your life, Kola. You're not where you're not supposed to be. You're not where. Pass people pako. Amen. And in addition to that, Ismail, I just wanted to say, from whatever that I've learned, your children, if it's a very close relative, especially nowadays, I think we need to realize as to whom we are leaving your child with. Right. Your child with the stranger. Maybe kind of my homes quick than to go and no good out okay. Right. Let me tell you too much. Let me give you Nyaya the story of what happened. Panyaedza kukumbira kuchengeta vana zvawataura izvo winza point yakanaka chaizvo kuti musangosiya vana venyu pese pese. Pane mukadzi akanga ari best friend neshamwari yake and best friend, then she got a job. Awana basa musati zvakwana basa nemusati wave stable no tunda mari kuzonokora. So anga ine mwana wakanga ane 5 years. So akangoti msiganisana shamwari yangu ndisiye mwana ikoko. So aenda kunosiya mwana akakumbira shamwari kati uya usiye mwana. Akaenda kanokumbira kusiya mwana saka iti everyday makusinoenda kusiya mwana uzomutrama neradzoka kanditi uzomusiya adzoka. Shamwari iyi yes we will analyze that but kune dzimwe secrets kuti chero ukatamba neshamwari audzi. You can't tell your friend kuti shamwari ini bakoti tinoshani rekuroya. You can't tell your friend that. So this friend now anga ine mweya wekuroya ranga ritori shavi akatombozama kutendera chibvisa but zvairamba achidini handiti then akapedzisira aisa pamwana handiti anga kutenda nemwana uya kunoroya mai vasingazivi mwana akatanga kurora at a very young age asingazivi vakatoparadzana akazotsvaga musikana but mwana akasara neuroyi vakatokura mwana akatokura asi mwana akakura kuita zvinhu zviri wide always zvokuti wakuchetika mwana chii hanimona akuti kusingazwisiki mwana akazotanga kumanifesta ave kuma 15-16 years mwana akunyatsochibuda manje akunyatsokuchienda manje akuchinyatsa zvinogara zvakadaro ndokuchitanga manje kufamba vachitsvaga kumapasas kuti chakaitika nemwana ndichamwana toparadzana chamwana toendawo hamene wakazongoparadzana palife handiona ndokuzona kuti mwana uyu akapiwa uroyi aine 5 years kwanda vakazomuudza kuti no makasiya mwana makasiya mwana ane nyora kuzona dai mwana netore nyora dzangana dzokumusanawo dzakapiwa pa5 years yekusiya kuvanhu mwana uchiti ndikusiya pana guru wangu so you 100% kwela ipapo mwana angosigwi munhu Murise Sisimeli. That's your point. And I went whatever that I went. Right. But under that influence, you can't even say it out. Yes. Yes. Not wrong with you. Yes. That pains is maybe I wanted to share this with you. Thank you very much, Kola. But I hope you don't think that kana ukanga nodzoka papati yataura udzokere panzvimbo point reclaim what is yours. Thank you very much. Kola vana Facebook hello. Ndine zvishoma zvandoda kutaura naKola Sisimeli muri sei zvenyu? Ndizaita mukanda. Moshi. Sisimeli inini ndakaenda nyangwe zvedu nyaya dzedu dzakati siyanei. Ini I can say both my parents are pastors. But kumuri kwedu kune vanhu vanoshereketa. Zvazva zvokuti unotozonzwa wakura vanhu vachitaura vachitotaura kutoradza kuti vakatotageta kuti vana vavo ivava handi munozvona. So ndairota so hope dzichiuya handi munoziva kuti uchizvirota zvemaspiritual husband unga unotopedzisira uchitoenjoya hope dzacho idzodzo idzo. Saka ndandichiri musikana by that time. So ndakura kana munoziva zvatinoita isusu vana tiri vana vevafundisi sometimes unoenda kuchechi zvazvo ungoti ndingoriwo mwana tiri kuenda kuchechi. Usually ndo panototagetawo satani ipapapo. Zvekunamata uri serious zvinenge zvisimo chaizvo. Ndakazoti ndawanikwa. Ndo pandakatanga kuona kuti ndikati ndiite izvi hapana chinofamba ndikati ndibate ichi hapana chinofamba nyangwe business rikaita sekuti riri kufamba mari yacho handitomboione kuti iri kuenda nekupi. Saka ndakazoti manje there is this time ndakunyatso kuti ndiri kuenda kuchechi ndiri kufasta ndiri kuita sei Kola dzonguva unonamata but zvinhu zviri stubborn izvi ugotadza kutoziva kuti pane mweya iri kutonetsa iri kutoita kuti zvinhu zvako zvisafambi. Saka handina kuziva kuti vanhu ava vachiita zvese izvi mukati meupenyu hwangu vane zvavakatoona
pandiri kuti munhu uyu kauyu anogona kudai, munhu uyu anogona kuita so they wanted to divert zvese kusvikira kuzvipo zvangu vachida kuzvidivheta kuti ndiite zvavanoda ivo. Ndakazoti manje ndakuti pandakatanga nyaya dzekuteverera mafasting aiitwa kuchechi ndinoenda kuAFM kuno kuSouth Africa. So ndaiti tikaita maabsolute fasting aya ema3 days and 3 nights ayaya, ndopedzisira ndakunzwa kuti pane zvinhu zvinofamba kumusoro mangu kumusana kwangu uku, ende ndopedzisira ndaona kuti zvezve zvinhu zvandinorota zviya munhu uya unotouya achita like zvine force, handimunoona, just because ndiri kunamata ndotoona kuti ungati munhu ika ari kuchiita zvokumanikidzira, ende inini handisazvidi, handisi kuzvida, zviri kundibhowa. Ndotopepuka ndotofila like manga mutori nemunhu mumba. And mind you ndakawanikwa zvotanga kundicreatera, unoziva ndakarwara nema-yeast infections chichichi, ndikafunga sekuti pamwe murume pane ari kuuya nema-STDs ubva kunze. Takaenda kuchipatana nakuenda tikamwa mapirisi aya nakumwa, hazvina kumbobvira zvakabatsira kumbozvidza kuti izvozvi zvingatimborega kusangana timbogara nguva refu. Izvo patinorega paya mweya iri kutofara vasikanaka. Ndakazosangana nemwe mukadzi ndikagara pasi ndikamudza nyaya yangu, akati Mai Craig, we have got a group ratinaro tinoenda tichisangana every day after work tichinamata, rega umbouya timbosangana. Group iroro timu racho rinonzi reBreakthrough. Ndakatanga kunamata netimu riya, ndobva anditi rega ndikupe nhamba dzapastor veAFM, but ndevari kuZimbabwe, mupastor wechikadzi so anonzi Pastor Temple. Ndakajoina group ravo, mukadzi anodzidzisa kunamata, tinobata maprayers pama-midnight. Ndakabva ndaziva kuti manamatiro andaita ayaika ndine zvandaisiriza. Pane maproblems anoda kudonongodzwa, kutoritaura uchiri rejecta kuti handiridi. Moza ndakakumbira nyasha kuna Mwari, ndikakumbira kuti Mwari vandibatsire because ndega handigoni. Ndakatanga kuti ndichinamata zviya ndinoiswa pakurumbidza. Sisi Melika ndakatanga kurutsa, ndakatanga kuona kuti vanhu vanondivinga muhope ndakuvarwisa, kutorova munhu kuhope chaiko. Ndikaziva kuti ndakukumbira simba rokuti Mwari, ndinokumbira simba rechikuriri. Mwari ndiri ndega handigoni, ndakukumbira Mweya Mutsvene andibatsire kurwa hondo idzi. Zvandakabirwa zvidzorerwe, zvakabatwa newakaipa zvese zvidzoke mukati meupenyu hwangu. Ngandisashandisika, pavanondiona ngavaone moto wenyu. Sisi Mel, I didn't know kuti pandiri I can see upenyu hwangu, ndinoona mavisions upenyu hwangu nezvinoitika pavana vangu. Ndiamunhu wokuti kana pane chinhu chiri wrong ndinongofila kuti let me pray for my child, pane zvimwe zvinhu zviri wrong ndotozviratidzwa mukunamata. Ndakatanga kuva munhu ari very prayerful because of problems, because zvakambondisvitsa pakuti ndakarwara vakutoona kuti munhu yakunamata and akwidza chikero chake chokunamata, ndobva ndarwara kutarisana nerufu. Sisimeli dumbu rakazvimba kunge ndakadyiswa, asi ndakazvitarisa hapana pandakambonodya kumba kwemunhu. Izvo zvinhu zvinoitwa urere, vakanotozvita wakarara. Ndakaenda kumadoctors muno muSouth Africa zvikasabatsira. Baba vangu vakati huya, munoziva mubereki anostreseka kusvika pakuti haachagoni kana kukunamatira. Mafriends ababa vangu ndo aiuya achindidzidzisa kuti mwana wangu iva nefaith. Ndakatanga kunamata, ndakangomuka dumbu rakaserera Sisimeli, kushayiwa kuti zvafamba sei, kungomuka pasisina. Saka ndakazozvinzwisisa kuti ndaitorwiswa nemweya yakawanda. Ndakunzwa mamwe siblings, cousins ekunana bamnini vakutaura zvimwe zvavaisangana nazvo ka. Ndopa ndakazoziva kuti no, kumhuri kwedu unoona wakutoona kuti uyu ndinhingi uyu ari kutondibatira zvakadai. Kurota munhu achikusundira nemweya yevanhu vakafa, ndakukwanisa kuti ukanamata kola unosvika pakuti nyangwe urere unonamata chaiko. Ndinorememba mumwe musi ndakamuka ndichinamata ndichirayira mweya yevanhu vakafa. Kurayira mweya yevanhu vakafa inotosundirwa kuti kwauri. So kola kwidza chikero chaiko kutombosvika pakuti unotokumbira Mwari kuti Mwari ndipei simba renyu. Kana ndatarisana nehondo idzi ngandikunde. Ndakazoziva kuti dzongo ukati Mwari vakubatsire, ivo vanenge vachitodawo kuti newe usumukire pachikero chacho chokunamata. Usvike palevel yokuti wega you can face anything wotochikunda, because Bible rinototaura kuti Mwari vakatosiya mamwe matambudziko panyika kuti tigone kuvanamata.
Saka Kola chimbosimudzira chikero chokunamata. You can find someone mazuva ano vafundisi vanonamata mweya nemuzvokwadi vava vashoma. Vazhinji vacho they are after money, vamwe ndio vanotsvaka masimba. But inini chandakafarira zvangu kune wandakasanganisiwa naye, she taught me how to pray. Ndikakudzai kuti izvozvizvi, I can give you an example. Last night tatine mazuva tiri kunzi tinamatire vana vedu, tirambe urombe pavana vedu nemweya yekushinirwa pavana. My second born, ndakabva ndaona zvinhu zvandasingazivi kuti zviri kuitika paari. Akatoshinirwa, ende zvimwe zvacho shamwari dzemunzvimbo matigere ndio vamwe vacho vanouya vachiba zvimwe zvinhu kwaari, kutoona kuti mwana vari kutoda kumushandisa. But I prayed kusvikira ndanzwa kuti ndakunda nemunyengetero. Unototungidza moto kuti Mwari ndiitei murazva wemoto. Pavanouya ngavaone moto wenyu uchibvira, ngavaone ngirozi dzenyu dzakamira padivi pangu, vatadze kundisvikirira. Namata Kola zvinopera, shinga pakunamata chaiko chaiko. Kuti Mwari zvandakabirwa zvakabatwa, kushinirwa kwandakaitwa Mwari, bvisai zvese zvavakandiita, mhiko dzakaitwa muupenyu hwangu, paradzai. Maaritara vakaita vachidana zita rangu, endai munodzima rugwaro rwakaitwa newakaipa, munyore rwenyu rutsva. Trust me, you won't go wrong. Ende kana ndichikudza kuti paunotanga kunamata pacho ipapo zvinosumuka zvine simba, unorwiswa zvakanyanya, because vanenge vakuona kuti iwewe wakuda kukwiza chikero chekunamata. Unotorwiswa. Inini ndairutsa nyama sisimeli. Kuita the whole night ndichiti ndikapinda mumweya kumutaura nentimi kudai, ndinobva zvauya zvinoita sekutoti zvinotosumudzwa. Mwari vakandibatsira, ndinoda kuvatenda zvokwadi. Zvaisumudzwa kudai zvichibuda, kuona kuti ichi chiri kuramba kubuda, but chiri kutokokonorwa mukati umu kuti chibude, kubudisa furo rine ropa, zvinhu zvandisingazivi kuti zvakabva nepi. Ndikarememba kuti dzimwe nguva ndairota ndichifuridzirwa. Kufuridzirwa ndotonzwa kuti pane zviri kuiswa mandiri through kufuridzirwa kwandiri kuitwa. So vasikana, nyika yatakurarama yakaoma, ende zvechokwadi zvamunotaura kuti vanhu vakare vaibata zvinova zvinhu zvinotikanganisira life yedu. It's very true. Saka zvakungoda iwe munhu sedunga munhu uzive kuzvinamatira, kuziva kutoti panapa hapana chimwe chinhu chandingarwa nacho. Ende normalize kuti kana uchinamata unokota mavhesi ekutorwirwa futi naMwari, ava anotaurwa mubhaibheri ekurwirwa, unomakota uchataura pakunamata kwako. Uchaona munamato une simba vasikana. Munamato une simba zvakanyanyisa. Izvozvizvi ndachitoshamisika because I was still going through my deliverance ndichingozvinamatira. Ndakashamisika kuti from last month zvinhu zvandakatengesa mari yandakatobatawo kuti unoti yakatochengetedzekawo. Ndachitoverenga nhasi ndichiisa maodha angu ndikati nai Mwari, zvanditoriwo nekamariwo kandakabata kandandisingafungiri. Saka Kola chingonamata kana vanhu vanotoona zviri mauri iwewe usingatozvizivi kuti inini I can reach this level. Ndinokwanisa kubata zvakadai muupenyu. Ndinokwanisa kutobudirira kusvika palevel yakadai muupenyu. Vanenge vatozviona iwe uchiri mudiki kuti wakabata zvipi mumaoko mako. Voda kushandisa zviya kutora vozviita zvavo ivo vozvishandisa. Right. Thank you very much, Kola. Thank you with the wise words. Thank you. I hope atora nevari conversation. I hope matorawo zvamabata pataurwa shoko chairo pataurwa shoko washumira mwanasikana. And yeah, gara uripo pamunamato ipapo nekuziva ma points on how to talk to your God zvinokubatsira. Try to explain zvakaitika. I think about 2-3 weeks adarika pane nyaya dzaitaurika dzamakambotaura navheko nevanhu vaakanga mari dzavo vainga akati anoendesa kunze kwenyika vazokona. I'm also one of them. Panyaya yangu ini ndaida kuendeserwa mwana wangu kuCanada. Ndaida kuti mwana wangu aende kuchikoro Canada. Saka ndakaenda kumaofisi kwavo. They promised me zvinhu zvavasina kuzokwanisa kuita. They promised me kuti mwana anowana 50% sponsorship and also ndaida kuti aite nursing. Saka vakanga vati she can do nursing. Ndazopedza kubhadhara mari yangu yabva 48,000.
vakazotadza kuti mwana wangu aite nursing 1 vakatadza kumuaplayira nzvimbo yenursing 2 vaaplya offer letter yauya ndakazoona kuti 50% ndiye yavakapromisa hapana handimaona. So inini ndakati inini the reason yandakatanga nemi ireason yekuti you promised 50% sponsorship nekuti mwana wangu under nursing, all those things zvakatanzake nemi you cannot fulfill them. So inini hangu ndakuda mari yangu big ngozvamakuplana kuti tongomitira zvavanga vakutaura tongomutsvagira imwe course. So even dai vakamutsvagira imwe course kuCanada hakuna 50%. Ndasingazienda pandakaenda kuofisi kwavo ndozvandakanzwa ndatanyaradzwa. Saka pandakazwa kuti ndoda mari yangu big ndopakatanga tobata 20%, apana 20%, 80% yasara tozobvisa futi macharges, which means pa48,000 ndinogona kutorona mari less than 35,000 rands back was in South Africa. Saka pavakazoti nyora letter of refund, ndakanyora letter of refund, they didn't respond for almost 2 weeks. Kana nyaya paikazoenda kumalawyer the day ravakasendera letter of demand ndopavakazotanga kundisendera kuti we are processing your refund after 21 days, meaning from that day ravakazorespond. Saka inini hangu reason yandandauya kwamuri ndeyekuti nyaya yangu iri kumalawyers for now, and vakatoisa away pasocial media nokuti zvinoaffecta case. Maybe by next week tichange tichienda kucourt. Inini reason handikudaurira kwamuri ndoda kuzoti kana nyaya dzapera ndoti muzoisa nyaya yangu kunzoku ndosvitira ndozviexplaina reason yandiri kuzviita. I don't want other parents to be victims. Handisi kuti ndoda drama, I just don't want other parents to be victims, because imagine mwana wangu the whole year yatowesterwa ari pamba, now akangogara pamba and she's so depressed. I don't want to lie to you nekuti anga akaexpecta kuti zvinhu zvaakuita. So I don't know kuti zvinozoita here later on kuti nyaya yangu inini yafamba yaita. Then ndouya kwamuri zvese maproof zvese ndinazvo, macharts zvese ndinazvo. Chandiri kungoda is to protect other parents, not to go through zvandakaita go through to your hard earned money. Munhu anokunyepera womba mari, after that akuda kukubatira mari and zvino affecta vana. Ndosaka nuna akazoti ndiye kwamuri zotana nami tione zvakamira sei. Hey, zvakaoma echi. Mwachiti kwanzi muri kuvenga munhu izvo yatendwa ipapa message iyoyi kwai kusiri kumaloya nyaya idzi yake idori kumaloya umo munhu obva auya pachiti kwanzi muri kuvenga munhu ini kola hello. Nyaya yenyaya yekuvanhu vanoda kubatsirwa kuuya abroad ndiri kutoona itori cancer chaiyo yekuti vanhu they are falling victims after paying a lot of money, right? Anyway, saka kune victim nevoteti kuva mosati vawereni. Hey, taona kukona. Okay, ndoda kubatsira vanhu, my parents or anyone akazvidzidzira hake whether South Africa or in Zimbabwe. Inini hangu I'm in Europe. I came here through study permit. Ndakapedza masters yangu last week. By the way, musaende kuma-agents. Go to the school website, apply, search for information from a website. Aripo. Vanhu vari kupedza ma-agents, they are there kuti vawane mari, because we are just lazy to research these things. They are all there from a website. Siyanai nezvekuenda kuma-agents kuti mwana awane nzvimbo. Apana scholarship inopiwa na-agent. Inyaya yekuitika, I think I missed it, but nenyaya yekuti ndazonzwa kuti mwana akagara here, something like that. Which means kuti my parents they were trying to find a way kuti mwana aende kunodzidza kuCanada. Guys, you can still look for these opportunities where mwana ngaresearche nehelp my parents. Information is dziripo. You don't even need any agent kuti mwana awane nzvimbo abroad. You can go through the whole process. Indakaita, and I have done it, and I've finished another agent ndakabhadhara. So people, they must not be lazy. This is all I had to say. Hangudanzwa nyaya yamaya complain kuti nyaya yakuma-lawyers. Please guys, just go and research by yourself. Zvinotokuitira stress free. Hakuna kana ma-charges aunowana. We just pay through the schools without any other third person involved. Thank you very much, Kola. Thank you. I hope vachakunzwa. Thank you very much. Vana vanzi bonozwa here. Zvakaoma. Audio kuti zvino toti audio. Yo izo
inga zvakaoma guys. Onzwa munhu achiti tiri kunyepa. We are lying. Tiri kumuvenga. Handiti muri kuona manje. Huh? Ha. Ameno. Ha. Ha, zvakaoma. Ini foni yangu haicha makomenzi achafambi. Makomenzi angu achafambi. Aunozorora guys. Saka kune dziri kumaloya. Unosvika pakuzorora nei. Asi and guys, sei zvese mangwana mapurisa, mangwana maloya, mangwana this. Akunzwa sei. Hey, amen. Apa mboshira mwana tukadzisimira nomuvenga. Ipapa. Mangwana tidi one day kuya tinenge takati tek nemabrand ambassador ake. Mabrand ambassadors acho tinenge takati tek now. Because honestly speaking, it will never stop. As long as the Musekiwas are still advertising him, as long as Jonan Mbanaba Bridjo is still as that you can go about to go advertiser. But I not to go advertisers. Honestly speaking, it will never end. People will still be scammed. Honestly speaking, we need to stand by Mochete guys. And these brand ambassadors, they need to stop. They need to stop mentioning this. They need to stop going on social media to Agapirwe. They need to stop. They need to stop, guys. They need to stop, honestly speaking, guys. Honestly speaking, guys, I think we need to have their life, my brand ambassador, and we take them, we call them. Because honestly speaking, this is not fair, guys. This is not fair. You keep talking because Mukupi are marrying Moon, but Chibi were like this. But I children are married like this, and the more I Chinovenga Moon, Yetakam Neka, and they had them when they tell what what enemy yake up to block or enemy yake. But I see hatred. I say hatred in your no. No. It's such strong. These people, they come to us. We don't look for them. Guys, my body, to get a topic. I want to team audio and go pina. We know what is there. I will not end up on the track. I know we are because I'm going to show up with you. It's just terrible. Thank you very much for what you are doing, my friend. Thank you very much for advocating. This is wrong. Keep advocating for this. And we need to. He needs to stop this guy. He needs to stop this. Honestly speaking, we can't have people coming every day on a Chungocha one. What a group of nonsense and idiots. Tora, which company? What company are you talking about? And who that in the 50,000 police? Is another court case coming? Then there's this one already. I think that's a chumbo civis could win a court. And then there's E, 50,000 E. It's now in each one more officer. Name one more of church.
chakanakira nchekuti social media comment section inokusimbisa but kana unyora uri one ndo zvakanakira comment section inokusimbisa comment section inokusimbisa ikutira kuti vanenge kugwadzwa newe vheko madzimai vave mhino varugwadzwa newe usatombosara kuti zvimwe tsaramba wakadzvanya inokusimbisa asi kana chodonda unodonda uri wati kuti pe wega unodonda ndozvakanakira social media muchaka tisinei pasine comment section zvokudaro because vanongokusimbisa asi vakusimbisa aiwa unopadonda kana unodonda uri one video yakatobuda tichiedza kutoona mapurisa panapa tinzi kwai catch him on the phone proof enough was there yekutanga tanga pakasungwa panapa takataura ichikuda but doketi rendinarokai the case was withdrawn and withdrawn haina kuenda koti zvakaya tiza ndaenda koti ndikazadai it was all a lie ndinaro doketi I'll post it the case was withdrawn because those victims vakabhadharwa mari yavo they negotiated vakapa mari yavo vakawithdraw case but takatsika madziro panakana pakati ndanangosungira zvisipo ndakasvika koti ndikazana nanyaya and some fools believed that ini ndikanoritsvaga docket because docket it's public information ndikanoriwana docket ndine vamunetsi vaya ndikati vamunetsi docket riya iri ndikatovati docket riya iri ndikatokandira even vaya vakati docket renyu iri tariwana rakatinyorwa kunzi case withdrawn yakawithdrawiwa case unozorora saka kana dzimai ava vaya bati yavo iri kukoti ko dzimwe dzatiri kuziva dziri kukoti ingani this Tanyaradzwa lady anoshanda kouika uyu akuda kudhiliwa nayo this Tanyaradzwa girl she wants to be Tanyaradzwa this is just a friendly warning Tanyaradzwa it's a friendly warning mumidrand mauru it's a friendly warning my dear it's a friendly warning social media can be brutal wangu stop zvokutaura zvokunyeba uri kupiwa salary yemadzimso dzevanhu chidziva kuti hakuna chamunoita stop doing that chiri kuzvimbira manje take this as kana uri munhu ane dzakakwana tora this as a friendly advice zvinokuzvimbira manje let your back offense is on demons kana nguva yakwana nekuti iri kukwana manje iri kukwana manje Tanya you are just a lady zvinokuomera mira paside right aiwa mushonga ndo usipo trace sitongotaura nezvakewani kana nawo aripo unokonfuse vanhu iko amen sitongotaura nezvakepano hai amen hambeembera topic yedu but chandokudza guys dhera chiri apa dhuze zvaapadhuze manje dhera kiri apa dhuze indakaya panapa ndikati munhu ndakati 10% chichitotamba iyo akatozvitora sei kanziva kutotsvagawo mari iwe vheko hatitsvage mari social media toenda kubasa social media titoya panapa kuziva wakangowana tiri pano iyo wakangowana tiri pano uchangoendawo hotisiya tiri pano tichingoita zvatiri kuita izvo hatina kutanga kubata zita rako takabata mazita big names ikawana kati waifolowa pano so unoziva wani tikambonzi tichaomesewa tikuita zvimukuyu guys muchaziya maprofita anonetsa ekuzimbabwe kwanonetsa anoshungurudza vanhu zimbabwe tikapromisiwa isi pano kuti tichaona tingoripo isu nanhasi tinobata and hatistop we will not stop and as much as we are talking to so like this iwo unozviziva pane ndichingotaura kudai so zvinomira kuti ndi you know that for a fact haudzigwi as long as ndichingotaura kudai so zvinomira kuti ndi zvokuti chatadza kubhadhara vanhu vanokusungisa zvinomira kuti ndi vanenge vachikusimbisa but havauye kuzobhadhara unozviziva they will not pay tichiri kumadzimba manje toita kupinda paBotswana muwhatsapp group rako ndirimuka ndakapinda muwhatsapp group ndirimo muwhatsapp group one of the whatsapp groups rine matswana so manje tinenge takupinda matswana imomo manje toita kupinda matswana muwhatsapp group ndakapinzwa nevanhu vari mugroup vakati pindai group muone tikapinda zvangu ndirimo amen imboita hakusi kuvengana but kukuza inditokufarira nokuti mufanira kuzama kurarama but this mufana wangu haurarami nemari dzekuchema idzi dzevanhu vari kuchema idzi ita zvemvura tokusapota and push Elias ball ya zvokudaro zvokuti neunototi yezvo
Yesu. Kwa hiyo mvura yenye mari kudai. Tichikupusha isu pano. Because we don't know you've got nothing against you. It's about these people who comes to us. They come to us. We don't go to them. They come to us. Anyway, is life yako veko yako ichawo yako. Nima brand ambassador ichawo ya ipapo. Wangopi ndo bakufa God kule mnaita audio isikati audio yeshi kwambo. Nakuzati audio yako. Saka tungoti yako ichawo ya life. Ngatumbo siye. Ande mbele guys. Ande mbele. Ande kumbele. Zvinorwadza. Ene ndafara zvisingaiti. Guys, mamboona chimwe chinhu wani. Vanhu vese vari kufona pano nhasi. Hapana akamborwadziswa nemurume ane peni yekuti akarwadzwa nemurume. Kuda kuti mudzimba umu they are winning. They are winning mudzimba umu zvokutoda. Vari kuwina. Saka ndafara zvisingaiti. Handafara. Right, vari kuda kumanda kufona guys. Vari kuda kumanda kufona guys tinzwe. Vari kuda kumanda kufona guys. Nenyaya yepain. And we are not winning. Atina kuona mchifona guys susu nikikiri laina. Saka tisenge chiti you are winning. And we are winning indeed. Vari kuwina. Vari kuwina. Kwai kwachangobva kurorewa. Kwachangobva kurorewa. Hamuchiri kufara zvenyu. Mabhoti maitigwa peni yei. Mune peni yei. Asi naini vanhu ndambovhunzai. Munomboziva here kuti peni dzamunenge pamunohura pamunopa peni kuvakadzi hadziperi zvokumhanya. Munoziva kuti mumwe musi makafa tichange kudirai mafuta anopisa tikazvifunga. Izvo zviya zvamunofunga zvakapera zvino. Munombozvifunga here kuti one day kana ndikangozvigaya chete ngoti patisi mumwiri. Ndakati vanogona kungoboilisa so cooking oil ndikaenga kuti pa. Moze. Kana nchida kuona kuti no handisina kuenda kucheri ndogona kungokaurisa so. Ngokukaurisa kungokudlisana pari kumwedzi. Kungoti ungomama chete. Ungomama, ungohwawo zvawakandifirisa, ungofila peni yandakafila patemi iyoyo. Ya. Mozvinzira here izvozvo. Kuti unondisoka kekupedzisira kadhoti kekupedzisira kaya. Guys. Aizve. Tamen. Kana zvigaya kuti haasi ndiri kudhiniwa sizi bombo glatiri. Randiona sei chaizvo pachemiya. Akandimbori kagadzirira saizi. Andogona kugadzirira saizi. Andizime chitege bangura. Aiwa handisireva ndingotaura chatotendara kuti wakandingotaura. Ndiri kungotaura. Kutaura senyaya kuti makufata nezizowani makadai. Makufata makabhora wani ndinokudai zokozi ndikangogaya. Ndikangona ngogaya ndogona kutongonosetera mupoto so. Nokuti akachikabata kusetera kuti ndikubikire. Guys, kwai I'm in pain caused by my sister. Akapedza relationship yedu semhuri nemakuwa. She is two-faced, just come is coming for you. Nati. Fona ikana chichinzo chichi kuitika. Kumupaka wangu. Guys, fona guys tinzwe. Fona itinzwe guys. Upisa mati shatanga. Napisa vari kunokunikisa baby. Fona itinzwe guys. Kana msema mapedza ndikona ndinde zvangu ndozombotry mai vaya antiza kwana wanda. Right, mira ngombotry mai vaya. Ikufoni yangu ichobotisa makomenti, kana kutona makomenti nemwe phone iyo yanga chikwira magesti. Mira ngombotry mai vaya. Usatedzo.
Lena Jones. Basi wakambozvigara here kuti wati so chitonyatsobona achifara paya achitogara ati zvakapera. Zvakapera ndakatoita bho ndakatosofta munhu so yakatopera. Ndakatokunda yakatopera. Uchitonyatsomuona kuti saka munhu riri kutofara. Akakangama kuti ndakambopinda paini paya. Akakangama sleepless night achitofara paya. Unogara hora. Hora. Diri hora. Right, you can try. You can try for the digikiri, you can try bottom cassette no chawe. Right. You can try on better. It's chage. Nada ya. Shall we cook piece of it? Hai. Kafini kama kwa tuzo. Hello, Matoba. Yes, I need a break here. You bake. I don't need hangers. Hello. Hello, Matoba. I'm sorry. I need to quality. You want to go like you chili koi. This is the last bit. So I'm sure of Last bit of that all. Let's go in hours time to put. Chili cold, guys. Hey, chili tumbokata ndozodzoka nawe. Chiko, guys. I'm going to fish for a piece of it. Piece of guys. Guys, ndizozotedzera zvandikutaura izvi mendanoita kumba munofanira kurohwa utongochitaurira kuti nakirwa zvangu kuti ndikutaura musazozviteedzera guys tisatiroyi panapo we don't do witchcraft utongofara zvangu hatiroyi handitika hatiroyi we don't do that guys utongofara zvangu utongofara nekungova yekuti varume kuti musakangamwe kuti tine maprevious tine fimbi yangu yakaoma ndisingazive kana nani zvake tine fimbi. Right guys, saka gai ndimbofanira kuenda hangu. Anzi musakatirega vanhu vafoni. Vanhu havasi kufona nati kandishinda hangu kandizodzoka time. Plus time ndoda kuenda kuLeicester guys. Kubaba namai charamba vari kuuya today guys. Kune vese vanhu vari kuLeicester, kuna baba namai charamba vari kuuya kwatisanganai kuLeicester guys. Handei kuLeicester nhasi. Tinosapota yeukaiwa share. Kune industry, kune music, kune gala. Actually kure watch 1 hour. Kwanzi kuna kupi my bliss. Kuna why Lena Jones? Don't do that. Don't do that. I'm just saying, we don't do that. Atikwes. Atiroi, we are not witches. Aiwa tau achiri kure guys. Aiwa tipano kana foni yemsa pafutajeka zarash. Kupi kwamuri naye kwamuri kuti utonora naye. Kupi nemapisira kuti akuno kupanza apa takuvhurira ipa paunoperekwa izvozvi. Wona ngirentezo zvakaita muri wona zvakaita muriwo kusvava. Wona zvakaita muriwo. Wona muriwo. Murikuona muriwo kuti wakatosvava maona muriwo wakasvava kudai. Maona. Kukapa. Yeah, I don't know what to say. Nditi zvenyu here kana nditi chiko zi winda chikauya futi zvetinochema nekuchinya kutonhora zvekunyanyisa zvekudaro zvazviya kusama zvekwanya kupisa zvetsaka handichazivi hanzi Dickensley handizivi vaenda kuDickensley kutaura zvechechi handizivi vangu vaenda kuDickensley isusu kutaura zvekwacharamba kwatinenge tiri tonight. We're gonna be there tonight. Dickensley kuti hausikwe haisi kuita masikati ringe vaenda masikati ave Dickensley kutaura zvenhu ngiki just kutonhora futi kuri kunaya tikutaura zvekwababa namai charamba ndokwatinenge tiri nhasi all road leads to there. Dickensley vanhu vangazosvika ivo baba namai charamba iripo usiku kai saka vanhu vangazosvika uyu variko here ma7 8 variko handifungi yako baba namai charamba itange usiku here tonge ichitanga usiku iyi saka team Leicester ko laina iwa nti uri kuLeicester here iwe waenda kuningiri kuDickensley aiwa unenda kuDickensley uri palive
naenda ina iwe uri kuleicester kaiwe watenga tiketi rako baba namai hande tinoshumira kutoturidza mwari uku hande toshumira kuleicester ndo musha wavanhu vakawanda kaleicester kuna vanhu vakawanda kuleicester pane madhaidzi ari kuleicester apa gaidzi akawanda titione namuripo ari pane madhaidzi akawanda ari kuleicester apa gaidzi kwai tongoti zvavo hatiri kuti winda idzoke ngaimbomira prime hai but zuva racho razonyanyisawo ngakupisa asi zviri moderate kutopisa sekurasenbek kunoku ndowedhe kurasenbek iri kunoi kunongo ndatotanga ngati kunongo kuzozoka kurasenbek chokuti unotovata kurasenbek daimo ndazvibati angu pasi paflow zvino kunozongorora hako pamubhedhe papo usinako kufuga zvakwaedza hanzi nanati tiripo good nati muri kuenda iri kwacharamba uku kwababa namai charamba zvanga zvakanaka kuti baba namai muzive Jesu. I enjoyed this life. Oh, thank you tinotenda Priscilla yazokatwa nyaya dzazveikodzika nguva yachiti dzinobva dzatokata nyaya dzedu panapa tichakondinya zvedu muri kuenda here vasikana vanhu vari kuleicester muri kuenda here kwanzi chose nditori pamushana uchiri mushana here masikati akadai sala kwanzi itai ndenge ichimirira aiwa kufonaika tingofonaika mutauro nyaya kune vamutaura zve 1 hour ndogona kutoza foni yangu pachejeka tozara 1 hour wozuko ndichaenda manheru uko ndinozvibvira panapa na6 chaizvo 6 tika kuri masikati mazana nekupisa kusamai 6 zuva rinenge rakacheka nyika kudai ndo pane nichosumuka mupano ndakananga kuleicester ikoko nichosumuka panapa 9 guys kana uchienda kugospel concert seiyo iyi kunopfekwe ingondipaiwo rough idea guys what do you wear kana uchienda kuzvinhu zvegospel zvakadai kunopfekwe guys asi kuenda yes thank you Fadzi chasangana ikoko hanzi nemurora wangu tiri kumabasa muri kuenda machaisa maiguru muchadza nguvayi mukuenda panaiti here maiguru especially kwanzi evening gown chirega kudaro zveiwe tinotenda chirega kudaro ini ndakatomarongedza kure uko chirega kudaro hanzi long dress evening gown evening wear something comfortable jeans and t-shirt jeans something casual decent evening dress and in a chance in UK you wear anything he says ivo ndatanditokanga kugona chinhu chabvudza madhaisi 9 function inozi ndokapfeka majinika zvisingadiwa ndokapfeka kashoti kurupisa ndokapfeka mashoti wanike hazvisi kunobuda palazzo pants and top tracksuit tracksuit haisi kuita muri Cynthia tracksuit haiti quite dress code says evening nambochiverengai pakanzi evening wear zvino kana vakati evening wear tinozofara sei takapfeka ma-evening wear it's a formal event it says on the fly okay saka totsvaga something to wear che-evening zvakaipa zvino tiseteda kuhukura nezima zero tinongoti azvitera zvacho right kana ndapfeka ndakutaridza guys munoti zvinoita here zvandakapfeka kuita kuti kana zvisingaiti ndigare ndachinja hanzi nanyaradzo ndiri kupfeka long dress une uri kwenyaradzo check post rakanzi black tie kana rakatonzi black tie saka zvafa asakaifoma topfekei long dress asakaifoma igalaka guys but if you never go wrong with a black dress saka rega ndotsvaga black dress roro rega tiite zveblack chedress cheblack it's the formal offenses maybe kana iri that called dress of this ndingaramba chingopfeka chinhu chimwe chete madress anokufit naye
Hamena black bus rikachoni ndatoine stress ngamunotsvaka chidress cheblack. Izvo kwaipa black tie up. Mbunotsvaka chidress cheblack. Kwaitakura extra mozorochinjira mberi. Ndakataura baba charamba navamutarisi vakatekwa pavidhiyo yemulundukwa. Chirega kuzvitaura izvozvo. Chirega kudaro. Hakuna munhu andisina kuona akategwa kumulundukwa. Hakuna munhu andisina kuona akategwa. Baba charamba vakategwa midway. Vakatoona mulundukwa ke zvakaoma. Kuri kupisa zvisingaiti Olivia, zvisingaiti. Black tie, gold, green, gold color, gold green, color gold green. Ndo zviripo here nhai Tetesi? Dress regreen rinaro nagona. Aiwa matapedza zvitete dress regreen ngandinombona ritsvaka. Ndindimbona uri zvozvo mura dress racho regreen iroro kuti riri kupi. Nedress rangu randakazotenga wazi. Imbeti ndakasonegwa wazi. Kana mboripfeka pamwe richado kwanu. Ngatigonoona. Aiti ndakwindi ndozodzoka after 1 hour. Janise foni yangu pacharge. Ndodzoka kana mai vaya vawe. Ngandinombona chidress charekwa ichi. Ngandinombona chidress guys. As is 28. Maumba kuno ku 30. Kuno ku 30 I think. Tugoko tozotamba sei kana ndakapfeka tugoko. Kuno utamba sei. Ndano zvisina masandra sangu mbege. Saka guys ndokubata after 1 hour handika.